regai ndinamati Baba ndinokutendai mazvita kunyange neupenyu hwamakatipa mumwanakomana wenyu Jesu Kristu, dangwe renyu rakamuka kuvafi. Tinokutendai nekupupurwa kwake pakati pavapenyu, vakanyorwa mamuri nyika isati yavambwa, kuti dai vapiwa upenyu husingaperi. Tinokutendai nemukana wese wamunotipa kuti tinzwe shoko renyu. Tinokukudzai muzita renyu rinoshamisa. Amen. Haleluya. Regai nditende Mwari nekuda kwenyasha dzaakatipa kuti tinzwe shoko raMwari, tikure pakutenda kwedu. Ndichada kuti ndiverenge bhuku yamadzimambo echipiri, bhuku yamadzimambo echipiri, bhuku yamadzimambo echipiri, chapter 4. Ndiri kupfuurira mberi kugoverana nemi pamusoro peseries maridzo yatiri kuda kuti tishumire, yatakatumidza musoro kuti the Sun series. Tikuparidza series yemwanakomana. Takaona kuti Mwari ane ma-issues aakareiza mazhinji waaida kuti ashandise maseries iwayo kana mascenarios iwayo kuparidza something special, something phenomenal about the message of his son. Takabata nyaya yekuzvarwa kwaJesu, tikabata zvakare nyaya yaMesha mambo weMoabhi. Saka iko zvino ndiri kuda kuti ndibate nyaya iri pachapter 4 yaKings, 2 Kings chapter 4 from verse 1. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha, saying, Thy servant my husband is dead, and thou knowest that thy servant did fear the Lord, and the creditor is come to take unto him my 2 sons to be bondmen. And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me, what hast thou in the house? And she said, Thine handmaid hath not anything in the house, save a pot of oil. Then he said, Go, borrow thee vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels. Borrow not a few, and when thou art come in, thou shalt shut the door upon thee and upon thy sons, and shalt pour out into all those vessels, and thou shalt set aside that which is full. So she went from him and shut the door upon her and upon her sons, who brought the vessels to her, and she poured out. And it came to pass, when the vessels were full, that she said unto her son, Bring me yet a vessel. And he said unto her, There is not a vessel more. And the oil stayed. Then she came and told the man of God, and he said, Go sell the oil, and pay thy debt, and live thou and thy children of the rest. And it fell on a day, okay, again, verse 7. Then she came and told the man of God and said, Go sell the oil, and pay thy debt, and live thou and thy children of the rest. Hallelujah. Hallelujah. Wonderful message.
It is message inoshamisa yakaparidzwa. Saka unenge uine ma-options maviri kana wasangana nemharidzo dzakadai. Option number 1, kutaura ngano kuti Mwari anoshandura upenyu hwevanhu. Mukadzi uyu akanga ari patrouble, asi Mwari akapindura, akapindira. Haana kuzotorerwa vana vaaida kutorerwa, asi kuti wakatozopedzesera ava nemafuta mazhinji akabhadhara chikwereti. But regai ndidzokorodze another narration. Cannot let me give you the second, or this narration for the second time, to clarify my issues aya. Shokorati, there cried a woman, one of the wives of the prophets, unto Elisha, saying, Thy servant, my husband, is dead, and he has left a debt, and the creditor has come to take my 2 sons. Kwakachema mukadzi wakanga ari chirikadzi kuna Elisha, murume wangu muranda wenyu wakafa, asi wakasiya chikwereti. Zvino murume wechikwereti unoda kutora vanakomana vangu vaviri vandinavo. Saka shoko rati iro Elisha akati, ndingakubatsire sei? How can I help you? Ndingakubatsire sei? Ndingakubatsire sei? Ndingakubatsire sei? Ukaiverenga vhesi iyi, Elisha haana kupindurwa nemukadzi uyu kuti angade kubatsirwa sei. Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me. Ndingakubatsire sei? Nditaurire kuti unei mumba mako. What hast thou in the house? Ndinotenda kuti Mwari unokubatsira kana uchida kudzidza Jesu manheru ano. Uneiko mumba? Ndokubva mukadzi ati, mukadzi wenyu, murandakadzi wenyu, murandakadzi wenyu, thine handmaid has nothing in the house, kunze kwe kapoto kane mafuta mashoma, except a pot of oil. Zvikanzi naElisha, zvochiita kana uine kapoto kane mafuta, chienda kuvavakidzani vako unokwereta mavessels, magaba. Ndokubva ayambirwa akanzi, usakwereta mashoma. Kana wakwereta magaba, iwe nevana vako pinda mumba, uvhare mukova, wotora kapoto kane mafuta, wotanga kudira, uchidira mumagaba, uchidira mumagaba, rinenge razara woriita set aside. Every vessel that is full, set it aside. Chichemo chemukadzi uyu ndechechikwereti chasiyiwa nemurume akafa, chiri kutaurwa nemukadzi wakanga ari mukadzi wemuprofita. Muprofita wacho akafa. Ndokubva mukadzi ati, murume wangu muranda wenyu wakanga ari munhu aitya Mwari, asi wakasiya chikwereti. Hallelujah. Zvino kana tasangana nemagwaro akadai, tinenge tasangana nengozi. Tinenge tasangana nengozi. Aha. Bhaibheri vadikani rakafanana nebanga. Unogona kuritora ukacheka naro sipo ukanowacha, kana kucheka muriwo ukabika vana vakadya.
unogona kutora banga ukaveza mufarinya ukabika. Unogona kutora banga ukabaya munhu naro ukafira mujeri. Wabatwa nemhosva yekubaya munhu nebanga ukaenda kujeri. Wabaya munhu nebanga rakanyorwa kunzi stainless steel made by Teko kana Kango. Mapurisa aende kuKango kunobatawo manager wepaKango. Ndimi makagadzira banga rabaiswa Nimrod mumarondera. Imi naNimrod mune mhosva yekuuraya munhu. Unoona vanhu vekuKango vachiburitsa advert mangwana acho panewspaper kana kuburitsa advert mangwana acho paTV kana paredio. Tiri veKango tinotengesa mapoto nendiro namakapu, masipunu kunyange nemapanga. Mapurisa hati ndiro karakauraya Nimrod. Musatengesi. Vanoziva kuti kana munhu abayiwa nebanga, harisi banga rine mhosva yekuuraya munhu. Munhu ndiye ane mhosva yekushandisa banga zvisiri izvo zvarakagadzirirwa. Kwa hiyo vanogadzirawo mapanga vanovagadzirirawo chii? Mudziyo unoshandiswa kuti vanhu vawane kuguta, vanhu vadye, nekuti vanhu vakasadya havararame vanofa. Mwari ndozvaakaitawo neshoko rake. Ukamuverenga mubhuku yavaHebheru chapter 12, chapter 4, verse 12. VaHebheru chapter 4, verse 12. VaHebheru chapter 4, verse 12. Ngatinzwei kuti Mwari unoti kudii pamusoro pevhesi iyoyo. Yes. Nokuti shoko raMwari ibenyu rine simba rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kusvikira panoparadzana mwoyo nomweya namafundo nomuongo, rinotonga mifungo nendangariro dzomwoyo. The word of God is sharper than any double-edged sword. Saka Mwari wafananidza shoko rake nemunondo wake. Rafananidza shoko rake nemunondo. Ngatinzwei zvakare vaEfeso chapter 6 verse 17. Tinzwe kuti Mwari unoti kudii pamusoro pemunondo. Yes. Torai nguwani yoruponeso. Munofanira kupfeka a helmet of salvation. Nemunondo womweya. Motorawo the sword of the spirit. Banga remweya. Iro shoko raMwari. Ndokubva ati banga remweya ishoko raMwari. Zvino kana banga chairo richigona kuabuswa, rikakuwadza vanhu, remweya rinotadzawo nei kuabuswa? Banga remweya rinotadzawo nei kushandiswa nevanhu zvisiri izvo, rikapedzesera rava kubaya, rouraya, iro rakagadzirirwa kupreserve life. Tikatola banga tikacheka muriwo tikabika sadza tikadya, tapreserve life. Nekuti life inoda fuel, inonzi food. Hallelujah. Zvoreva kuti kana banga riri kudzimba dzedu richigona kushandiswa zvakanaka, vanhu vodya, voguta, voombera maita henyu mama ndaguta. Amai watorongedza ndiro, chienda unosuka ndiro panze. Vanhu vadya vakaguta, asi zvadyiwa zvagadzirwa nebanga rinogona kukuvadza rikapinda mumaoko asiri iwo. Handei tinotarisa vana, tinoona kuti kana munhu aine mwana mucheche kana mudiki pamba pake, anofanirwa kuti aise midziyo yese inokuvadza kure nemwana. Unonzwa vachiti torerai mwana banga, isai banga musherefu marinogara. Handidi kuona munhu achiisa banga panosvikirwa nemwana. Mwana wangu akakuvara, mumwe anoenda kujeri. Hallelujah. Ndiri kunzwika here?
zvekuti kana mwana akatora banga akakuwadza mumwe mwana nebanga iroro, unonoona achipiwa mhosva asiri mwana abaya mumwe mwana, inopiwa asiya banga riri pachena, nekuti mwana haagone kuziva kuti rinoshandiswa sei. Zvoreva kuti richigona kucheka muriwo, richigona kucheka matapiri, vanhu vakabika vakaadya vachitenda Mwari, ndokunge munhu achiziva kuti rinobatwa nekupi uye rinoshandiswa sei. Saka shoko raMwari ndo zvarakaita vadikani, rikabatwa nevana rinokuwadza vamwe vana. Iro riri shoko ragadzirwa naMwari kuti ripe vanhu upenyu. Mukaona rapinda mumaoko evana, vanobayana naro. Ibanga raMwari, shoko raMwari ibanga. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Iri kunzwika here vadikani? Mwari wakapawo vanhu munondo weshoko rake, asi wakanga achida kuti riiswe kure nevana, nekuti aiziva kuti rikapinda mumaoko mevana, kunzi ribatwe nevana so ritange kutambidzanwa, richakuwadza vamwe vana. Iro riri banga rinogona kushandiswa, vanhu vakawana upenyu, vanhu vakapona, vamwe vanhu vakakura pakutenda kwavo neshoko irori. Asi rikapinda mumaoko memabhinya, munotoona munhu akatambarara achinzi wabayiwa ka7 nebanga. Iro raifanira kupa vanhu upenyu. Handingaverenge mavhesi iwaenda, hapasiripo pane nyaya. Ndoda kuti ndikuratidzei nyaya iyi yakanaka yataverengesa. Mukaverenga chapter 3 yavakorinde, munonzwa achitaura pavhesi 1 kuti ine hama dzangu handina kugona kutaura nemi savanhu vakura, uye handina kutaura nemi savanhu vemweya, zvamakanga muri vacheche vasingagone kunzwisisa zvinhu zvemweya. Ndakataura nemi savanhu venyama, handina kugona kutaura nemi zvinhu zvemweya. Zvamuchiri vana, zvamuchiri vanhu vanofamba nemutoo wenyama, ko hamusi vanhu here? Nekuti ndinonzwa kuti pakati penyu mumwe anoti ndiri waPauro, mumwe anoti ndiri waPita, mumwe anoti ndiri waApolo. Ko zvino kana muchidai, hamusi vanhu venyama here? Hamusi kufamba here nemutoo wavanhu? Obva abvunza kuti Pauro chii, Pita chiiko, Apolo chiiko? Vashumiri bedzi vamakatenda navo, mumwe nemumwe sezvaakapiwa naMwari. Ini ndakadyara vhangeri pamuri paKorinde, Apolo akadiridzira, asi Mwari ndiye akameresa. Zvino anodyara haasi chinhu, naanodiridza haasi chinhu, asi Mwari anomeresa ndiye unokudzwa. Zvoreva kuti vanhu vakanga vapiwa banga paKorinde, vakanga vaine shoko, bati rakanga raakubayana, vamwe vachibayana naro. Uye ari kuti ini ndiri waPo, Po anorova kudarika Apolo. Uyoto ini ndiri waApolo, Apolo anodzidzisa zvinonzwisisika. Pauro anonyanya kungoti deeper revelation. Saka ini hangu ndinotsigira Apolo, ndiri mwana waApolo. Apolo ndiye spiritual father wangu. Pauro ndokubva anyora akati hamusati mava vanhu vemweya, muchiri vanhu vari kanawa, nekuti ini naApolo hatina vanhu vatinowana makafirwa pamuchinjikwa naJesu. Vati vanhu vakanga vatotanga pachapter 1 akambenga aitaura, ndakaudzwa neimba yaChloe, zvandinoreva ndizvo kuti pane gakava nekupesana pakati penyu. Mumwe anoti ndiri waPita, mumwe anoti ndiri waPauro, mumwe anoti ndiri waApolo. Zvino Pauro akakufirai here pamuchinjikwa? Pauro akarovererwa here pamuchinjikwa nekuda kwenyu? Haleluya. Iri kunzwika here? Pauro makabhabhatidzwa muzita raPauro here? Ibanga. Ukamiverenga paTimoti wechipiri chapter 2 kubva pavhesi ya 16,
anoti Himaniyo naFileto vakarasika nekuti vanoti kumuka kwevakafa kwakatopfuura kare. Obva ati vanokanganisa kutenda kwevamwe. Zvoreva kuti Himaniyo naFileto vari kubaya vamwe nebanga. Nyaya dzekumuka kwevakafa dzirimo muBhaibheri, but mabatirwo araitwa haasiriwo. Vari kuti kumuka kwevakafa kwakapera. Saka vari kubata banga, but havasi kugadzira chikafu chinodyiwa nevanhu nebanga. Vari kubaya vamwe nebanga. Saka unogona kuti ukashayiwa basa, woverenga Bhaibheri, wowana pakanyorwa kunzi ningi akapiwa chakati naMwari, wobva watotanga kuti Mwari ndipei basa nekuti makambopawo grafti ningi. Ingawani makasika Adhamu anga asina kana certificate, asi makamupinza basa rekutimbirira mugadheni renyu, ndipeiwo basa. Ari anokudaira anoti, zvino uchatimba mugadheni ripi? Adhamu akazodzingwa mugadheni maanga apinda. Unozviziva here kuti unogona kuzodzingwa futi grafti rawapinzwa naMwari? Wangotora bedzi pakapinda basa. Adhamu hauna kuzonotora paakadzingwa futi basa naMwari futi. Saka ndozokudzingawo here zvakare zvandakaita Adhamu. Waakuda kutora nyaya yaAdhamu kuti utsvage basa nayo? Uri kuabhirisa banga? Akagadzira banga anozviziva here? Ndozvamaakuita naro. Kwenga 1 chapter 5 verse 14 yavaRoma inoti Adhamu mucherechedzo weakanga achizouya. Zvawaakutsvaga basa uchishandisa yaAdhamu, ndiwe here wakanga uchizouya iwewe? Ndiwe wakanga uchizouya? Hanzi ndipeiwo basa sezvamakaita Adhamu. Iro shoko chiti Adhamu mucherechedzo weakanga achizouya. Pauro akamutaura zvakare pa1545 dzavaKorinde yokutanga. Akati Adhamu wokutanga wakaitwa munhu mupenyu, Adhamu wokupedzesera akaitwa mweya mupenyu unopa upenyu. Iwe ndiwe mweya unopa upenyu here iwe? Zvawaakunokora yaAdhamu. Akaitsanangura zvakare pabhuku yavaEfeso akati naizvozvo munhu achasiya baba namai vake anamatirane nemukadzi wake. Chakavanzika ichi chikuru. Ndiri kutaura zvaKristu nekereke. Asi vanhu havana kutsvaga izvozvo. Vakatora banga vakachatisana naro, vakatamba mastepsi naro. So Dennis achata naRhoda, zvikanzi murume achasiya baba vake naamai vake anamatirane nemukadzi wake. Dennis achanamatirana naRhoda, vaviri ava vachava nyama imwe. Asi Dennis haana kumbovata hope, akatorerwa mbabvu ikagadzira Rhoda. Asi havanoinazvo izvozvo. Tingotora banga tochekesa zvedu vanhu vobvinza ropa. Handiti Adhamu paakanzi murume uchasiya baba vake naamai vake, wakanga avata hope, akatorerwa rumbabvu akapiwa kamukadzi. Handiti shoko rinoti pakapedza kugadzirwa muviri waEvha, Ishe akatora mukadzi akanomuisa pamberi pemunhu, pamberi paAdhamu. Adhamu akati iri bvupa remapfupa angu, inyama yenyama yangu. Iwe wakamuka here ukaona Rhoda pamberi pako? Handiti waiwaya-waya umaraini muchinetsa nekunyengetedza Rhoda kuti akude iwewe? Adhamu akapfimba here? Evha munayo here nyaya iyi mumagwaro enyu? Hatina mazwi muBhaibheri anonzi Adhamu wakapfimba Evha. Akangoti achimuka kuhopeso akati mukadzi wangu iyeyu. Evha haana kuramba kuti ndikwanire imbondikandawo mashoko. Hatina mazwi erudo isu akataurwa naAdhamu kuna Evha. Iwe handiti wakanyora tsamba here iwewe? Adhamu akanyorera here Evha tsamba? Vanhu vanotora banga ragadzirwa naMwari aine chinangwa chake Mwari, vorichekesa vanhu vofa vachishandisa munondo waMwari. Haleluya! Iri kunzwika here manjero ano?
Saka izvezvizvi uri kunamata uchiti Mwari munosimudza marombe kubva muguruva, uri kutarisira kuwana basa nevhesi iyoyo. Asi Hana paakataura mazwi aya akanga asingatsvage basa. Hana kuenda mupreya akati munosimudza marombe kubva muguruva, ndipewo mwana. Akatotaura nawe mwana wacho angapo. Mazwi ekuti anosimudza marombe akataurwa neanga atosimudzwa kare. Iwo simudzwa here? Handina kutotsvaga kusimudzwa aika. Iyi haisi yekutsvaga kusimudzwa nayo, iyi ndeyekutotaura asimudzwa kare. Ndiwe here wairehwa iwewe? Ndiwe murombo here unosimudzwa uchibva muguruva iwewe? Nekuti shoko rinoti unosimudza murombo kubva muguruva, osimudza marombe kubva padurunhuru, achiagarisa namachinda. Baba Charamba ndo vakaita usiwi hwokuchinjanisa mavhesi iwaya. Vhesi yacho chaiyo inoti unosimudza murombo kubva muguruva, osimudza rombe kubva pamadota, ogarisa rombe namachinda. Iye kusimudza marombe kubva muguruva inotori vhesi nyowani yagadzirwa muno muZimbabwe nemurume wakamutoko. Mubhaibheri hamuna vhesi yakadaro. Enda unoverenga. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vari kutora banga raMwari vocheka naro nzimbe kana magogoya. Saka matema anga ari munoma achiti handina respect nemunhu waMwari, hanzi nemunhu anotuka vanhu vaMwari. Indaida kumubvunza kuti vanhu vaMwari vanoziva ndavapi listi ramatema revanhu vaMwari, nekuti iye haapo palisti iro. Anouka matema, hana chaanoziva pamusoro paJesu. Inotori shura matongo yatiinayo muAfrica yekuti vanhu vanotendera vanhu vakaita samatema kumira kumberi kwavo vachirutsa zvaanga achiita izvi. Kana wakuziva Jesu, kana kumita Asha matema hakodzere kuronga mabhenji chaiko hazviiti. Haleluya. Tiri kuparidzana mazuva akashata bedzi. Vanhu vedu vari desperate for solutions. Saka wese anodzungudza vanomuti munhu waMwari. Patina mazuva ekutanga zvanga zvisina kudaro. Kwakuine varume nevakadzi vaiziva vhangeri chairo, vaiziva kupupurwa kwaJesu zvakarurama. Vanga vasingati vakakuona wakapfeka sutu vaikuti munhu waMwari, vanga vasina kudaro. Vanga vasingavhundutsirwe nemotikari yauya nayo. Vaida kukunzwa kuti uri kuti vasati vakuti man of God. Namazuva ano aiwa ukangotaura kuti pane zvinogona kuitika, watova munhu waMwari. Watova munhu waMwari. But ngativerengei mavhesi matatu, nekuti vhesi yandaverengesa ndati ine ngozi. Ine chivhesi yandaverengesa ine ngozi. Kana paine mavhesi anoabhuswa mubhaibheri, iyi ndiyo imwe yacho iyi. Hakuna anonyepa asati amboiparidza wewe. Wese waunoziva akatumwa naSatani vanobata vhesi iyo. Wese waunoziva. Yemukadzi akanga ari chirikadzi akachema kuna Elisha akati murume wangu anga akafa akasiya chikwereti, saka munhu waMwari ndibatsirei. Murume wechikwereti unoda kutora vana vangu vaviri, asi murume wangu aishumira achitya Mwari. Elisha akati ndokubatsira sei iwe mukadzi, mumba mako munei? Mukadzi akati hamuna chinhu mumba mangu kunze kwekapoto kane mafuta. Saka vanorova mari ndopa vanotangira kutorera mari baba. Mukadzi uyu akatanga ati handina chinhu kunze kwekapoto kemafuta. Iwe unodzoka ubva wati hauna chinhu, woramba wakanyarara.
unofanira kuti usina chinhu wowana mbichana yauinayo yaunobatsirwa kubva pairi. Hanzi Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Unofanira kuti ndine kapoto kangu kane mafuta. Kana tava kuti bvisai mari panapa, tinoda kuti muburitse kapoto kane mafuta. Buritsa ichi kapoto kane mafuta. Mukanga maburitsa kapoto kane mafuta, munhu waMwari otangirawo ipapo. Ndichashandisa ka-offering kaunenge wabvisa kumultiplier. Saka mwe murume murefu so anobva kunzara banu ane mwewo kuuka waka wodha kugana uko akanga achitaura kuti muri kuona here kuti Elisha haana kuuya nemafuta pamba apa. Akataura achiti iye muri kuona here kuti Elisha basa rake bedzi anga aine anointing yekuwanza mafuta aripo kare. Tina anointing yatinayo, but problem yako hauna kana chinhu mumba mako. Kana adaro manje vanhu vanoita bizeki, vanoita rani amoko yeuta-skeuta, inoita hoi poloi chaiyo. Vanhu vachijamba to vachitenda Mwari kuti tawana muzodziwa ane anointing yekuwanza. Inini handina mari yandinofanira kukupa. Unofanira kuburitsa kapoto kako kemafuta kauinako. Ini ndoita sei zvangu, wondipa kuno ndo multiplier, wokavha zvikwereti zvako, wosara une mamwe mafuta. Because maperero enyaya yacho mukadzi akatengesa mamwe mafuta akanzi mamwe asara, iwo nevana vako munodya kusvikira nzara ichipera. Zvikazi mukadzi uyu akakavhwa zvenzara yese because haana kuomera kapoto kake kaanga ainako. Iwo wakabhuroka $10 yauinayo, kunyange ukasandipa ukasaisa muoffering box wakabhuroka still mamungana one kuosina. Zvinotori nani kuti udyare kumunhu waMwari ane anointing yekuwanza. Ratorwa banga rakubayiswa naro vanhu nevana vanobaya vamwe nemapanga. Vanhu vasiri mature mushoko raMwari. Hallelujah. Iwewe manje bhaibheri unongosikavereke, saka uchikurumidza kutsotswa. But ndinoda kukuzivisa manheru ano kuti pazvinhu zvese zvauri kushoterwa, zvauri kutorerwa, zvauri kudeprivwa, zvauri kuitwa defrauded of, money is the least of your losses. I want you to remember this every day of your life. Even kana ukanzi wakasidiswa $1 million ukatorerwa, pazvinhu zvese zviri kutorerwa vanhu nemakavaya, mari, it is the least of their losses. It is the least of your loss. Uchazvoona musi uchauya Jesu kuti mari haisiriwe ndakaluza. Uchazvoona kuti mari yavakatora haienzane nezvimwe zvandakatorerwa. Ukamverenga kuna Joero unonzwa achiti shure kwaizvozvo ndichadzosera nguva, ndichadzosera makore akadyiwa nehwiza, ndichadzosera makore akadyiwa namupedza shose namuteteni negwatakwata. Haana kuti ndichadzosera mari yakadyiwa nehwiza, akati ndichadzosera makore akadyiwa nehwiza. Mwari achikaunda loss, haana kutaura mari, akakaunda nguva, akakaunda chii? Nguva. Ndosaka kana achiparidza unoti nhasi, kana muchinzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu, nokuti mangwana hauna. 20 years uchiparidzirwa nhema zvekuti mari yawakarohwa nevakomana haienzani nenguva yawakatorerwa. Hours and hours and hours of wasted time yawaudzwa ngano dzaitekenyedza nzeve dzako every day uchibva pachechi. Warohwa nemhepo yehypnosis.
zvangu zvakuzofamba, nhasi zvandabatwa musoro nemunhu waMwari, nhasi zvandatenga mafuta, nhasi zvandatora jecha muholy ground, nhasi zvandaonana nemunhu waMwari, zvinhu zvangu zvaakuita. Hausi kuziva kuti iye ndiye ane testimony svinu kukudarika. Iwe uri kutarisira kuti zvinhu zvangu zvaakunofamba, iye anosara achiti zvinhu zvangu zvatofamba. Iwe zvako zviri kutarisirwa kunzi zvichafamba, manje zvake zvinenge zvatofamba. Kuti Mwari yaari kukutorera haienzani nenguva yaari kukubira. Everyday paunonzi mangwanani mamuka sei, pari kukanzurwa nguva patime yawakapiwa naMwari kurarama panyika ino. Ana Nebhukadhineza vakavaona vakomana vanomaneja time dzevanhu panyika, vanonzi mawatchers. Paunonzi uri kupinda mugore nyowani rega rega, kunenge kuine vanenge vachinokanzura pakalenda. Apa uri kuudzwa kuti no, unofanira kunge wakapfuma zvisingabviri. Hausi kuziva kuti even ukaiwana mari yako hausisina nguva yekuidya. Pakalenda pako hapasisina nguva. Hauzviziva zvekuti time yauri kubirwa yakakosha kupfuura mari yawakatorerwa. Nekuti even mari iyoyo ukaidzoserwa, ngatiti vabvuma kukuita recover iwe, reimburse you. Shamata achikubira mari pachechi pedu nguva yese isati nakutumwa naMwari, titika tazonyatsoona zvatunda zvakashata. Mumwe wese akauya akatipa mari paUFI ngauye aite straight cure timudzosere mari dzake. Isusu tiri majinyangwe takangovhara vanhu, patazonyatsoona zvinhu zvedu hazvinoita muchemuche. Munhu angauya atore mari yake, iwe une marisiti handina, but ndakaunza mari musokati it's fine, mupei mari yake. Munhu wese oisirwa transfer maaccount make yemari yaakabirwa. Uchasara uchiona kuti hapana chandadzoserwa, nekuti hapana munhu ane mukana wekudzosera munhu nguva yaakamubira, nguva yaakamudyira, nguva yaakaparadza. Every hour inenge ichinzi yapera 10 o'clock, hour yatoenda, hauchaiwana zvachose. It is irrecoverable. Iyo syllabus yekudzidza mwanakomana yakakura kudai so. But vari kuzvigona sei? Vari kuzvigona nekuti vari kutora shoko raMwari vobva varishatisa. They are perverting the gospel of God. They are perverting the gospel of God. This is how they are killing humans. Saka taverenga nyaya iri pa 2 Kings chapter 4. Tichaiparidzawo sei? Nekuti vamwe vanoti aiwa, imi mayakona kuti vanhu vese vakarasika. Imi muri kuparidzawo maparidziro enyu, iye anoparidzawo maparidziro ake. Munhu wese ane maparidziro. Kuparidza kunosiyana, zvipo zvinosiyana. Handiti ngatigamuchiranei. Munhu wese akatumwa naMwari. Dai changa chiri chokwadi kuti munhu wese akatumwa naMwari, ungadai wakagotumidzawo mumwe wemwana wevana vako zita rekuti Satani. Kose usina mwana anonzi Satani, zita rake harimo mubhaibheri rekuti Satani. Handiti bhaibheri rinotaura pamusoro pekururama kwaMwari. Kora Satani riri kutsvageiwo mubhaibheri. Wakadii kupopota, haikona kungovenga Satani. Satani adii? Munhu wese akatumwa naMwari, Jesu akatumwa naMwari, Satani akatumwa futi naMwari. Ngatigamuchirei Pastor Satani. He is a man of God. Ini ndinotenda Satani. Wakaverenga mubhaibheri kaiwewe, ukaona Mwari achitaura kuti Satani akaipa, handizvo here zvawakaita? Ukatenda kaiwewe kuti Satani akaipa, handiti unozvitenda? Unozvitenda kuti Satani akaipa kaiwe? Wakambomuona Satani akaipa akakuitei? Handiti bhaibheri rinoti Satani murevo wenhema. Satani akazoba kuzoraya nekuparadza. Saka Satani akanaka chii? Satani akashatawo chirimo mubhaibheri. Saka tozviverengawo. Amai mwana ndiri kuti ndikunyepera. Pane munhu angati Satani aright. Chokwadi. Amai mwana Satani akaipa. Amai mwana kuti chokwadi baba, Satani akashata. Ndiani iye anotaura kuti Satani akanaka? Amene mupastor ari kutaura kuti Satani akanaka mutauno. Sonzi iye akashatawo futi pastor iye. Anotaura kuti Satani akanaka, akashata. Saka unotenda kuti Satani akaipa nekuti wakaudzwa kuipa kwake nebhaibheri. Unorambawo sei
kuipa kwevafarisi nevanyori. Vanyori vakashata, handiti Jesu akati vakashata here. Saka unoimba nebhaibheri kai, unobvuma kuti vanyori nevafarisi vakanga vari vanyengeri? Handiti ichokwadi, handiti. Ko Herodhi anga akanaka here? Herodhi anga asiri here. Ko vana vaakauraya akavaurayirei? Ko James waakauraya akamuurayirei? Ko Peter waakavharira akanga aita sei? Herodhi akashata, akafanana naSatani. Zviri mubhaibheri. Saka vanhu vakashata varimo futi mubhaibheri. Haasi Satani bedzi akashata mubhaibheri. Munotori nevanhu futi vakaipa. Mubvunzo wavo kuti vakazopera here vanhu vakashata nekuvharwa kwakaitwa bhaibheri? Munayo vhesi inonzi vanhu vakaipa vakapera. Kwane vanhu vakanaka bedzi vakatumwa naMwari. Ko Alexander naHimaniyo vakashata, vanga vari mapasta enhema. Ko Janesi naJamburezi in'anga dzaFaro dzakaipa. Ko Simon wepaSamaria, Simon in'angazve. Simon akanga aroya guta rese. Ko Diotrephes anga asiri right. Saka vanhu vasiri right varimo futi mubhaibheri. Kuizvezvi havapo here vanhu vasiri right? No, izvezvi zvakusisina munhu asiri right. Munhu wese aright. Munhu wese anoitwa right nei? Kana Jesu akanga aripo iye Mwari akasangana nevanhu vakaipa, Pauro ndokubva aparidza akasangana nevanhu vakaipa vainge vatumwa naSatani kuti vavhiringe vanhu. Tinoshayiwawo seiko mazuva edu vanhu vakaipa? Vanhu vakaipa varipo, ndaanani? Sekuzotaura mazita evanhu ndozvakashata. Ngatingoti vanhu vakaipa varipo. Ati wataura wani zita raHerodhi kuti anga akaipa, wabvumidzwawo nani kutaura zita raHerodhi? Herodhi anga asiri right ka, but vanhu kuti titaure mazita evanhu izvezvi hazvina kunaka. Pauro paakanyora zvaAlexander naHimaniyo makazvigamuchira sei? Haana kunyora here Pauro Alexander naHimaniyo inhubu vashumiri vaSatani? Pauro kanga ari muranda waMwari. Saka varanda vaMwari vakapera here? Muri kuitei pano? Kana vakapera varanda vaMwari, pano wavingei? Ndaitaura nemwana waMakandiwa akanditi siyana nezvekuparidza baba vedu Makandiwa havataure nezvevamwe vanhu, vanongoparidza vanyerere. Ndikati ndiwe munyengeri mukuru, uri mwana waDhiabhorosi, unonyepa. Enda unotsvaga. Mazuva akadzingwa kwaFM anga asingaburuke papulpit asina kutaura mazwi ekushora eFM. Kana uchida ndikutsvagire ndikutumire mavhidhiyo acho. Akati pandakaenda kuLiving Waters Bible School hakuna nzvimbo yakashata panyika ino seBible School. Akazvitaura. Akati Mwari akatozondirutsisa zvandanga ndadyiswa iko. Kwakaipa kuLiving Waters, kwakaipa. Asi akanga aenda kazvake. Last year aituka Magaya. Magaya anongodzinga madhimoni. Isu tunoita investigative preaching. Tinoda kuziva kuti madhimoni ari kupinda sei mumunhu. Hatingodzinga madhimoni, tinodzinga madhimoni tichiparidza. Tikaiplaya panapa audio yacho pana akanga ari. Takaiplaya panapa. Achishora Magaya kuti anongodzinga madhimoni aparidze. Zvinongoshata bedzi kana iye abatwa. Hanzini ndiri chikoma ndibatwe. Tinezi takamuti hausi gomo, uri chififa. Unofunga kuti uri gomo. Gomo rimwe chete ndiJesu. Iwe uri kachififa ngati timajuru waiti twathu. Haungofunga wakwawaita kuti wakura otherwise. Uri mucheche zvisingaite. Pamusoro penyaya dzevhangeri hauna kana idea. Pavhangeri raJesu hauna idea. Muri kuabhusa magwaro
munobvisa magwaro kuti muwane zvamunoda nawo. Munhu wese munhu waMwari. Unoziva here kuti ukaona uchiparidzirwa nemunhu akaita samatema anoti munhu wese munhu waMwari, unofanira kutiza. Kutiza chaiko. Haufaniri kuoneka. Nekuti bankruptcy yauinayo yekuziva chokwadi yakanyanya. Satani chaiye anobvuma kuti havasi vanhu vese vari right. Satani chaiye anozviziva, ana acknowledge. Iwewe ndiwe wega unofunga kuti munhu wese akatumwa naMwari. Nekuti iwe hauna kutumwa. Saka unosvika kuti ukati vamwe havana kutumwa, unobva wanzi ndaanani. Palisti yevanhu vasina kutumwa unofanira kuzoisa zita rako ipapo. Hallelujah. Ini ndakati kana muchinyora malisti yevanhu vaMwari vanoparidza maharare, mukaisa Muparinga naMatema naShava naMakandiwa naMagaya naGuti, mukandiisa ndokusungisai. Kana riro list revanhu vaMwari vamunoziva iroro, inini ndinotori musatanist kwamuri. Hatingagone kunge takatumwa naMwari tese, azviite. Kana kwauri iwewe guta remunhu waMwari, inini ndiri musatanist chaiye, ibva watorova pasi. Hatigone kuita vanhu vaMwari tese tiri vaviri naGuti, azviite. Kana Magaya ari munhu waMwari, haini ndinotori Zinata chaiye. Hatingapinde mulist rimwe chete naMagaya, azviite. Kana ukati Prophet Magaya, saka ine handisi munhu waMwari. Ndakabvunza mumwe munhu ndikati anga ari mwana waMakandiwa. Pamakandiwa Makandiwa chichiti baba kuchichichi. Kata zvakutaura you are bubbling. Kusvikira wavhura vhesi tozotaura. Ishungu dziri kutaura mauri, haisi knowledge. Ndobva ndamutaura handida kukuomesera. Handiti unoverenga Bhaibheri zvikanzi hongu. Ndikati good, ndipewo munhu akafanana naMakandiwa ari muBhaibheri. Anoita zvinoitwa naMakandiwa izvi akambozviitawo, atumwa naMwari muBhaibheri. 1 kana half. Aingoita zvakada kufanana nezvinoitwa naMakandiwa. Paunoziva ari muBhaibheri. 1 kuNew Testament kana kuOld Testament. Ndipe 1. Kanzi haindi zvevanhu vari muBhaibheri ka, handingazvizive zvangu. Ndikati unoziva zvavanhu vari kupi, vari munewspaper, muHmetro. Ndo zvaunoziva. Kana uri mufundisi wakamira panapa, kana uri munhu waMwari, ndoda kukubatsira uchiparidza, verenga Bhaibheri uonewo kuti anoitawo sezvauri kuita izvi akambozviita ndiani. Waungati kana Jesu akauya unoti haidi naTimoti takafana blatini takazorova vhangeri mimaenda bla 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 tini. Jesu muri kuonera kuti vhangeri akasiya paridzwa naTimoti ndiyo chaiyo ndeiparidza. Jesu oti ichokwadi makaparidza zvakafanana naTimoti. Ukaona washaya uri n'anga, enda unotengesa kana manhanga chaiwo kana kuri mafodya. Siyana nazvo kuparidza izvi. Uri kupara mhosva. Ukaona washaya munhu anoshumira sezvaunoitawo iwewe uri n'anga. I was speaking to some brother some few minutes ago. Tichitaura nyaya yevhangeri. Tichitaura kuti technology inochinja, economics dzinochinja, mathematics dzinochinja, maformulas, engineering dzinochinjwa, medicine, matechnologies anenge achishandiswa kumedicine anochinja. Everything else is dynamic except one thing, the gospel of Jesus Christ. It doesn't change. Vamwe vakaparidza vakapfeka nyatera, isu takapfeka bhutsu dzakapolishwa nenageti. Asi kunyange tichipfeka bhutsu dzinopolishwa dzisina kupfekwa naPauro, vhangeri yakaparidzwa naPauro ndiyo inofanira kuparidzwa neakapfeka bhutsu inopolishwa. Ukaona vhangeri yakuchinja ndamo nemicrophone haisi chokwadi. Ukaona vhangeri yakuchinja nekuti makazora kemfa haisi chokwadi. The true gospel doesn't change.
The book of Hebrews says in chapter 13, Jesus Christ is the same today, yesterday, and forever. Jesus never changes. And not the heaven and the earth may pass away, but my word will abide forever. Alichinje. Fangela alichinje. Shakuti Paulo akauya achakubvunza kuti makalichinja sei? Rataka siyata paridzai. Verenga itinzwe. Vesi yedu ndipinde mairi. Yangoda bedzi kuti uzive. Asi musati maverenga ndakuverenga mavhesi matatu sezvandavimbisa. Tione kuti vhangeri rinofanira kuparidzwa sei. Katiti uri pambedha pako wamuka kuseniseni wavhura bhaibheri wasangana nevhesi unofanira kuitora sei vhesi iyoyo. Pozi ngatibvumiranei kuti iwewe neni hatisiri takanyora bhaibheri. Bhaibheri rakanyorwa naMwari achishandisa vanhu. Handitika? Rakanyorwa naMwari achishandisa chii? Ashandisa vanhu. Saka 2 Timothy chapter 1 inotaura ichiti, you must know this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. For the men of old spake not by the will of men, but holy men of God spake as they were moved by the Spirit of God. Saka mweya wa Mwari ndo wainyora mapisarema uchishandisa ruoko rwa David. Haasi David akanyora mapisarema. Ndiri kunzwikira vandikani. Saka vhangeri harichinjwe kuti iwe wabva kumba kwako waudzwa kunzi mafuta ekubikisa apera. Mavhesi ochichinja zvaanoreva kuti iwe wane mari yecooking oil. Aiwa hazvina kudaro. Hazvina kudaro. Kana uchida kuita mari, enda kubasa, tanga kutengesa, ita business. Kana ukaita billionaire, hazvirambidzwe. Mwari haana kurambidza vanhu kuita mari. The moment yaunofunga kuti Jesu is a money-making machine, you are sliding down a very slippery slope, and it will lead you to your eternal condemnation. Mwari haana kurambidza kuti vanhu vaite mari. Kana izvezvi patinoparidza hatina kumboti namatai makabhuroka. Chatiri kuramba uye chinoramba kana Mwari mumagwaro ake, kuparidza mumagwaro ake, wotaura zvinhu zviri kushayikwa navanhu. Zvamauya pano zvinhu zvenyu zvinoita zvii zvauri kutaura, zvemabasa, zvekuroorwa, zvedzimba. Mubvunzo ndewekuti vaive nadzo dzimba risati ranyorwa vakanga vadziwanepi? Kana zvichida bhaibheri kuti vanhu vawane dzimba, Nebhukadhineza akanga aiwana kupi mari yekuvaka chidhori changa chakagadzirwa ne7,000 kgs of pure gold? Ko Josefa weArimathea akanga aine artificial cave makavigwa Jesu, akanga ariwana sei? NdaJesu paakatopuwa bako iri akanga atofa, but bako rakanga ragadzirwa asati afa, which means haana kuwana bako nekuda kwemuchinjikwa. Akanga aine bako muchinjikwa usati wavapo. Saka kana zvichida muchinjikwa kuti uve nemari, Josefa akanga aiwanepi? Ko vazive kumabvazuva vakauya ne68 kgs of gold among other gifts vakanga vadziwanepi? Kana zvichida kuti Jesu auye kuti vanhu vawane mari, iye akatopuwa gold musi waakauya, vakanga variwana kupi? Ko vasinganamate vane mari muchavadedza sei kuna Jesu? Nekuti muri kuti uyai munamate kuti muite mari. Maomadhimusa muchamudedza muchiti imi muri kutonamata, muri kutoshandiswa naye achikupai kamari kadikidikiso osara neakawanda. maKristu ari kuenda achinotengesa masaga pamaomadha, achitengesera vanhu masaga, vatengeserwa grocery namahomadhimusa. Mumuslim mahomadhimusa haana mati, asi maKristu ari kushandira asinganamati. Munomutendeutsawo muchiti mari yamuri kuparidza iyi ndianayo. Mahomadhimusa uyo ari pasera anokuretesa hurumende mari ikatambisa macivil servants ese anayo. Ndikutaura chokwadi, most of my buildings ari muno mudake haana shop iyo bedzi, ari mabuildings akawanda mutauni muno, and somewhere else outside Harare. I am telling you zvinhu zvandinoziva.
mutenda okay Mwari anokushandurai zvinhu zvenyu zvinofamba. Anotanga kutarisa kuti iwe ndiwotorere zvinhu zvakamira zvako ngazvimbofamba. Isa hatina zvinhu zvisiri kufamba izvi. Hatisi kutsvaga zvinhu kuti zvifambe. Tiri kutofambisa zvinhu tisati takuda mari. Saka Jesu wenyaya ndimude. If all Jesus is to offer is money, keep your Jesus. I don't need him. Vhangeri prosperity matoto enjiva. Vhangeri prosperity inosemesa. Musoro wedhongi yatoomberemo. Matoto enjiva. Kana tikasatorera vanhu mari, basa raMwari rinozofamba sei? Aika! Ingawati basa raMwari wani. Kana riri raMwari kutanga rini richimhanyirwa nemunhu. Ndiwo muridzi webasa here. Dai maive nestress yekuti basa raMwari rinofamba sei, maisafunga mari. Kana paine chinhu chaigona kumisa basa raMwari, haisi cash. Iropa raidiwa kuti vatadzi varegererwe. Iroro ndoringadai rakaisa vanhu stress. Saka basa raMwari rinofamba sei? Parudiwa ropa remunhu asina kumbotadza, isu tese tiri makoronyera. Jesu akauya akatumwa naMwari. Kana Mwari akagona kupa vanhu Jesu kuti afire vanhu, angatadze kupa vanhu maresources. Iwe kuti uvepo ndiwe, hati ndiMwari. Hallelujah. Yes. Saka izvezvizvi tiri kuparidza against gospel reprosperity. Tinoparidza against it every day. Umwe akazonditika munofamba neMercedes Benz, koenda muchiparidza against prosperity. Ikati uri benzi, iwe unofanira kucherwa uri mupenyu. Zvandakamutaurira. Ikati vanhu vanofanira kucherwa vari vapenyu. Saka izvezvi nemukadzi, how can you have a wife wakadzungaira kudai? Hatisi kurambidza kuti vanhu vaite mari isu. We are not saying be poor in order for you to go to heaven. We are saying don't preach about money. Preach about Jesus. If you want to make money, go and make money. As much money as you can make. There is no limit of how much you should make. What is wrong is to stop preaching about Jesus and you begin to preach about money. That is wrong. We don't preach about blessings. We preach about the blesser. We don't preach about the anointing. We preach about the anointer. Are you hearing this? Yes, we don't preach about healing. We preach about the healer. We don't preach about deliverance. We preach about the deliverer. We don't preach about redemption. We preach about the redeemer. That is the gospel. But mafesa angu matatu akanaka kuti averengwe. Notavhurisa bhuku panapa. Chida kunotofanira kuburitsawo nei mumagwariwa. Vamwe vakabuda nemari. Vakati ndinofanira kunge ndine kapoto kako kemafuta kawandipa kuti iwe uwane increase muupenyu hwako. Buritsa kapoto. Vari kukanganwa kuti mukadzi uyu vhesi inopera haana kumbopa kana drop remafuta kuna Elisha. Akauya neripoti kuti mafuta awanda. Akanzi anotengesa mamwe bhadhari chikwereti. Elisha haana kuti handiwazvonaka. Inini ndiri munhu waMwari kwetu wokutamba naye. Zvangoswera kuti wawata zvezvo pasina zvinofa. Ina handitaurise. Handiwazvona kuti mafuta azara. Mukadzi yoti madhiramu ari mumbomo ari kushinyira. Akati vata. Elisha woti chindipo 6 handidika. Zvandichaita ndezvekuti kana ukanga watengesa mafuta iwaya nemari yacho kuno, you need a special prayer. Unofanira kuti uvake altar kuti andonondo wangu wakutorwa vana zvogona kuzoitika futi. Saka kuti zvisaitika unofanira kuramba uchingoita se kwakabva anointing yacho unokuziva. Hapana kumbonzi Elisha akazobikirwa kana porridge nemukadzi uyu. Elisha haana kuti ndipe kapoto kemafuta. Akangoti unei. Mukadzi akati ndine kapoto kemafuta. Elisha akati enda unotora mafuta iwaya udire mumagaba unenge wakwereta. Ndokubva adzoka akati azara zvikanzi enda unotengesa. Elisha anoti kana watengesa uya nemari kuno akati wobhadhara chikwereti chawanga uinacho. Chichemo changa chiri chechikwereti
chiri kuda kutoresa vana. Saka imi munozotorerwa mari seiko nevhesi yakadaro? Ndo pane mubvunzo wangu inini. Inda muchikurumidza kutorerwawo imimi. Unotorerwa mari nevhesi yakadai. Asi kuti chakapotoka kuti pekuno waingofanira kusimudza ruoko kuti prophet kapotoka akana kupuwa munhu waMwari. Kapotoka kakatonzi enda unozvivharira mumba iwe nevana vako. Kwaimaakukada sei kapoto aka? Maakurasika kamumagwaro prophet. Fundara pasani pakuti dzirimo here dzako iwewe. We need to do some soul searching. Kuti tiite diagnosis kuti problem iri papi. Munomu makamboita mbiri yekunzi vanhu vaibva kumusha vaibirwa mari nekupuwa envelope vachinzi waona basi. Matsotsi akathriva for 3 or 4 years achidaro. Kusvikira munhu wese ane bhururu wake ari kubva kumusha anga kutanga ukaona wapinda mutauni ukanzi waona basa iwe uchangopinda hauna kuwana basa. Atotaura newe ndiye awana basa rekukubira iwe. Ramba ita handisi kutsvaga basa totoshanda. Uyai kumba mukoma tozotaura zvebasa maakumba. Pane rori kuda pane majini ari 30 container 30 ton. Saka pangonzi paduwa vanhu ndangokunzwirai tsitsi saka handi munopinda basa. Saka takuda kupinda nditika amubvumidze mabhegi enyu saka mosiya zvinhu panapa kana mine mari muisa envelope monyera zita renyu kuitira kuti kana mapedza kushanda modzoserwa mari yenyu handitika $10 per hour. Saka kana mukashanda 8 hours nhasi motoenda kumba mani $80. Uyoti 80 times 30 tichaita mari muchokocho. Unozoona akabata kuti uzopinda muEdgars gonyeti rakari chida kuoffload kwamajini riripi muEdgars voti ati hodhe majini tinotosona tega. Uye kashopu kanaka akanga offload kwemajini ari mugonyeti. Mabirwa baba takanyora pamadziro apo tatina vashandi vanoshandira panze. Ndakupaona saka ndoita sezvo dzatokwa muri kuti moita se mudzokera kumusha here kana mobuda panze morwa futi imwe kana peni yazara. Vanhu vakatozotaurirwa kuti muri kubirwa matsotsi hamuone basa nenzira iyoyo. Umwe akatengesa fodya 2 years ago kuseri kwamboka uko. Ndobva hamzidaezoka hatisataura zvakadaro. Apa anga auya kuzotengesa fodya ega airima nemukadzi wake. Anga ari pa 5 hectares dzake apuwa 3000 yake yefodya. Ndobva akawana nzenza pafodya ipapo. Zvikanzi nenzenza ukada kutenga zvinhu zvako manyerana unotsotswa mutauni muno. Ini ndine kumba kwandinogara ndega handei kumba kwangu. Abereki wangu ari kuUK handisi kuda kamari kako ako. Ini ndinotumirwa mari chaiyo pound. Atongoti usatsotswe. Ndobva aendwa naye kuloji nenzenza. Nzenza ndokubva yarara ichitora mari paanga akakotsira. Ndobva yatomumutsa kwaedza zvikanzi ndombonotsvaira panze. Kana ndapedza kutsvaira tozogeza tozopinda mutauni watinotenga TV negenerator ndonokuradza mashopu akachipa. Nzenza ndobva yapfeka ndobva yamonera Zambia ndokusiya hembe mumba. Uye akati ari kutsvaira zvake pachivanze neZambia. Akazomuka after 2 hours kwakuenda kureception ndikutsvagawo maide anga aitsvaira panze panapa. Zvikaziva paloji pano paloji apa tsvairwe mutsvairirwe iwoyo. Asi muri vefodya here? Zvikazi tiri vefodya. Pamba pana maide zvikazi panapa anogarapo panokorarwa usiku hwechete. Pakudzokera kuna adzimai chaivo manje vaimukira kusende vachinosakura fodya. Pakuona shasha takazodzokera kumusha netsamba yemapurisa takurewo murume uyu adzokere kumba. Ndonguva kukenchawo dzenza wayazotenga fodya tengesa fodya wapindwa nei? Izvo ibvirabviro dzekubirwa kudzukaira. Unozwa kuti pafamba mhepo hapana kufamba mhepo pafamba hundatawindi
ndo wafamba urifuza fambira chimwe chete ndavanodzisanganisa sada kuita diagnosis kuti paunombirwa iwewe unombirwa sei nekuti inini manzwisisiro andava kuita vhangeri handipe munhu mari yekuti offering ndinotombobvisa offering muchindiona ndakadai ndikasvika pachiparidzwa ndikakomborerwa neshoko ndinotosiya offering yekungotendawo mwari kuti apedza kushumira ngaaone zvaanoita because apiwa vhangeri namwari kuti tiponeswe ndausafungeka kuti kana indaparidza ndichadawo kuponeswa futi handisandaponeswa kazvekumhanya handinoziva titoponeswa tese izvezvi neshoko ironi saka ndikatanga kufunga kuti ndakatoponeswa kare ndakutokurasisa tese tinoda kutoponeswa neshoko irori ndatiri kuparidza irori rinoponesa iwewe roponesa inini futi right saka ndoda kuti nditange ndanzwa kuti ari kuparidzei because ndoda kuziva kuti ndiri kupa chii ndiri kupa kunani because munhu aparidze kana asina mweya uri maari mweya iwoyu ndewamwari here kana kuti ausi mweya wamwari verengai bhuku yavaroma chapter 1 verse 1 to 3 toda kuziva kuti kana taverenga bhaibheri toda kuwana chii kubva mariri tichaparidza tichatsanangura nyaya yemukadzi uyu akasiyirwa chikwereti nemurume wake aiprofita but tinoda kuti tione kuti chii chiri kusaka vamwe vaverenga nyaya yakadai vanonobuda nevhangeri inosemesa vhangeri inodhaka vhangeri inokataza yekuti ipa munhu wamwari kapotoka wasarwa nako kuti akupe anointing yeincrease imo musina nyaya yakadaro chii chiri kushayikwa nevamwe chatiinacho pakunzwisisa kuti vhangeri inoparidzwei bhaibheri richinyorwa mwari akanga angotipawo here bhuku rinoadresa everything kada kuroorwa irimo vhesi yekuroorwa kada kugraduata irimo vhesi yekugraduata kada kunotora chitambi iriko vhesi yekunotora chitambi hanzi he orders my steps he orders the steps of the righteous man ndiyo vhesi anotoreswa chitambi pavid kune vhesi yekuenda kunohodha kusouth africa hanzi you be blessed in the city and outside the city saka unochienda kujoburg waakubuda muguta reharare unoropafadzwa uchienda kujoburg woropafadzwa uchidzoka toda kunzwisisa kuti ndizvo here zvakanyorwa bhaibheri richinzi rigoita anenge abatwa nemunhikwi owana vhesi yekutaura kuti munhiki wake umire ari kurambwa nemusikana owanawo vhesi yekusofta spiwe wake ari kuda kuvhoterwa owanawo vhesi yekunovhiringidza vanhu kuti vamuvhotere parali ndizvo here zvarakanyorwa bhaibheri richinzi rigoitiswa kudenga kunoitwawo here maelection saka mwari kana achitarisa bhuku iyi iye inomubatsirawo chii what is the value of the bible to god because to you it is a tool to get everything that you want in your physical life mwari anawo here maparado aanodawo kudhiraivha hallelujah yes Romans chapter 1 verse 1 to 3 unonzwa achiti Paulo wakadanwa kuti ave maapostora Paulo muranda wa Kristu Jesu yes wakadanwa kuti ave muapostora zvikanzi ini ndakadanwa kuti ndive muapostora wakatsaurirwa ivhangeri yaMwari ndakatsaurirwa ivhangeri yaMwari yaakapikira kare zvikanzi vhangeri iyi Mwari wakaipikira kare navaprofita vake akaipikira navaprofita vake mumagwaro matsvene vhangeri iyi yakaporomiswa mumagwaro matsvene vhangeri ndeyaMwari tangidzai Paulo muranda wa Kristu Jesu Paulo muranda wa Kristu Jesu wakadanwa kuti ave muapostora zvikanzi wakaitwa muapostora wakatsaurirwa ivhangeri yaMwari wakatsaurirwa ivhangeri yaMwari yaakapikira kare ndokubva zvanzi Mwari wakaipikira kare navaprofita vake achishandisa vaprofita vake mumagwaro matsvene achishandisa vaprofita Mwari ndiye akapikira vhangeri yake mumagwaro matsvene navaprofita vekare vhangeri ndeyaMwari yakaporomiswa naMwari
achishandisa vaprofita mumagwaro matsvene. Saka magwaro anotaura vhangeri yaMwari yaakapikira kare achishandisa vaprofita vekare. Yes, inotaura nezvei vhangeri yaMwari? zvomwanakomana wake Inotaura zvemwanakomana wake wakabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama. akabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama. Mazvinzwawo? Saka Mwari achinyora Bhaibheri wainyora zvemwanakomana wake. God was writing about his son. Mwari wakanga achinyora biography yemwanakomana wake. Hamuna chapimbirimano mubhaibheri zvekuti ukaona vhesi yekuitisa vanhu offering nayo kuti iwewe utore mari kwavari uende unotenga zvaunoda in the name of Jesus, ukutovhirikidza vanhu. Vhangeri ndeye mwanakomana. Vhangeri yakatodhifainwa mumagwaro ikanzi mukanzwa vakuparidza ngavaparidze zvemwanakomana. Vakataura zvePrado havasi vaparidzi, ing'anga, makava, zvinyau. Kunyange vakabata Bhaibheri, kunyange vakavhura vakataura nechirungu, kunyange vakanoza, kunyange vakapfeka sutu dzewhite, kunyange vakapemwa musoro, kunyange vakatenga private jet, kana vasingataure zvemwanakomana havasi kuparidza. Zvoreva kuti zvatatovhurisa bhuku iyoyi tiri kufanira kutaura zvemwanakomana nayo kana tiri tinoparidzawo nesuwo. Inotaura zveivhangeri? Itaura neari pasaidi pako muudze kuti vhangeri inotaura zvemwanakomana. Muudze kuti vhangeri inotaura zvemwanakomana, kwete zvako iwewe. Iwe hauna zvako mubhaibheri. Saka mumwe akazondibvunza zvikanzi kana muchiti vhangeri inotaura zvemwanakomana kuIsaiah 53 verse 5 munoti kudii nayo? Inoti nemavanga ake takaporeswa. Saka indinofunga kuti inotaura zvedu isusu zvekuporeswa kwedu. Ndikati saka makaenda wei kuchikoro? Because iyi hamuri kutaura kai, hamusi kuda ansa pavhesi, muda kudzidziswa kuita comprehension passage. Igrama yamurida kubatsirwa pamusoro payo, haisi vhangeri. Nekuti kana maa kudzidza chirungu, the correct structure of a sentence in a subject, object, verb. Zvoroti kana mukasangana neverb yekuti takaporeswa, haisi kutaura pamusoro pe-object, iri kutaura pamusoro pe-subject. Saka vhesi iri kuti nemavanga ake takaporeswa. Takaporeswa ndiyo verb yacho, taka ndiyo object yacho, subject ndiani? Ndi ake. Vhangeri haisitaura pamusoro pevakaporeswa, iri kutaura pamusoro pemavanga ake. It is talking about Jesus. It's not talking about vakaporeswa. It's a very simple grammatical structure. Haidi mweya mutsvene. Inoda kuti pamene muita grade 6 paya moteerera vadzidzisi vechirungu. Zvinhu zvacho hazvidi mweya mutsvene. Grade 6 staff. Amen. Ndarabasana pakuri kuzvinzwa here izvi? Because andofanira kuramba ndichiparidza kupedzisira ndakudzidzisa vanhu chirungu panapa kana mutauro wechivanhu chishona. Ngativerenge imwe vhesi. Handei kubhuku yaJohani chapter 5 verse 39. Vhesi iyi ndoida zvisingaite. Ndoida zvisingaite vhesi iyoyi. Ndoida zvisingabviri. John 5:39. Asadaura zvakadaro. Inzwai kuti anoti kudii? It's a very small verse. A very small verse. But mazai then. Gavakava chairo. Ayaya. Inokuvava kusvikira wasoba. Uzi vhesi munhu waMwari Jesu akasikatauri nevana vesangano, aitaura nevakuru vechechi.
aitaura nevanhu vanga vakaita chikoro chebhaibheri. Iye anga asina hake kuita chikoro, iye ndiye chikoro chacho. Unodzidzisa Jesu kuti kudini? Saka aitaura nevanhu vaiti takadzidza, tinoita sei zvedu? Tinoziva. Asataura zvakadaro. Verengai 5:39 dzaJohn. Tikutifana vhakeri tinayo tokuparidzira iripo. Vhakeri iri pazvera hainoita kuti idzo inyashawo dzatakaitirwa. Verengai tidzwe. Munonzvera magwaro nokuti munoti upenyu husingaperi munawo maari. Zvikati kana mapedza kuverenga bhaibheri munokorokotedzana shava tapinda shava tawana upenyu husingaperi. Osaka vhakeri yakapenga because Jesu ndiye akanyoresa vhesi yake. Magwaro acho vari kuverenga ndi Jesu akaanyoresa. Saka asangana nevanhu vaakuaverenga zvisizvo. Zvikanzi akomana maverengera kuita bhaibheri anga akanaka. Pari problem yenyu ndeyekuti muri kufunga kuti kana maverenga munowana upenyu husingaperi kubva mumagwaro. Kotatadzei tiri kuverenga magwaro. Verengai zvakare. Munonzvera magwaro. Zvikanzi you study the scriptures. Nokuti munoti upenyu husingaperi munawo maari. For in them you think you have eternal life. Ndiwo anondipupurira ini. Zvikanzi problem yenyu ndeyekuti magwaro haakupei upenyu husingaperi. Magwaro anopupura pamusoro pangu inini. Ini ndini ndinopa vanhu upenyu husingaperi. Hauna kuzvinzwa. Upenyu husingaperi hamuhuwane mumagwaro. Munohuwana muna Jesu anopupurwa nemagwaro. But akakunoleja kuti ava muri kuverenga. Aiwa hakuverenga. Kudzvera muri kudzvera. Problem yenyu ndeye maverekero bedzi ndo asina iti. Muri kufunga kuti muchatopita neka izvezvi nekukrema Galatians kwamakaita. No problem chedu. Dai tora nemulando, dai tora madzibaba zviri dani. Madzibaba vanoti hativerenge chinda. Bhaibheri. Unoziva kuti Peter vanotakapuwa maki edenga vakazviwana kupoza akanyorwa mubhaibheri. Kudzungairawo kwamadzibaba ngatigarisane nawo. Tinangoti zvedu. Mose zvakaitika zvokupuwa kwaPeter maki edenga zvakangonyorwa mubhaibheri chete. Saka mazavanda havaverenge but vakabata signal. Tino Peter akanzi achapuwa maki ekudenga. Ndopa vakangobata pana Peter vakabva vatangoti Peter tisapira munamato yedu usvitse kuna Kristu. Wakambodzidzira munamato mumazono? Ndakaudzidzira ndakanda kumanikidzwa nevakoma vangu kuita ndiri form 3. Chandakazorambawo kupfeka gemenzi ndakatsika-tsika. Ndakanzi kana ndakugara pano totenda tese kupi kumasoro. Topa ndakatanga kunyatsoona kuti muAfrica tiri kurwara. Ndakazvoona Africa has got sick people in mind. Zvekuti kana ndakuziva kuti maelections achabuda seka ingocheka kuri kupindwa nevanhu chechi ndo maresults achiwa. Maresults atinawo mumaelections egore rinouya achanga akangofanana nekudhakwa kwakaitwa magaya. Zvakaita magaya zviyazvo ndo maresults emaelections atenge tiinawo. Because akadhakwa kudaro ari kuunganidza vanhu. But ndakazomutarisa muchinda uye zvakanaka. Ukanyazomutarisa so unoona kuti anofanira kunge aine a bipolar tendency somehow. Mafuse ake magaya haatambidzane mutu ese. Ukanyazomutarisa so unonyatsoona kuti muchinda anooneka brain dzake hadzisi right. Ukanyatsomutarisa muchinda handisi kutaura ndichimumoka ndinotaura chokwadi. Katasa kana foto yake so unoti pane relay yake yakatsva mumusoro make. That one is a madman. I'm telling you, it's a mental case. Kungoti muno muzvipatara zvedu hazvina maresources. Akaenda kunyika chedzi akanoongororwa anotoiswa patreatment. Munoverenga bhaibheri, munonzvera magwaro, munoita mabible studies, muudzana kuti kana taverenga kudai tinoita sei, tinopinda denga. Jesu oti aiwa zvisizvo. Magwaro anopupura pamusoro pamweni. They talk about me. Yes. Haana kuti mamwe
magwaro Yes. anotaura nezvangu. Akati magwaro ese anotaura pamusoro pangu ini. Amen. Hakuna mamwe akanzi aya hataure nezvaJesu. Mozotorawo inini kana mapinda mashaya rent. Monokotera landlord rei. Mazuva anake ese. The race is not to the swift. Time and chance happens to them all. Stand young, the race is not to the swift, no bread to men of understanding, no the battle to the strong, but the time and chance happens to them all. Shaito yangu mari, one day it's only about time and chance. Time and chance. Time and chance. Magwaro anotaura nezvani? 5, alright, Galatians chapter 5. But here you know, if 5:44 to 46, and the book Ruka 24 verse 44. Akati kwavari, Jesu akanga amuka kuvakafa ndokuunganidza vadzidzi vake. Inzwai kuti akati kudii? ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi. Ndo mashoko andaikutaurirai vakomana ndichiinemi. Zvose zvakanyorwa pamusoro pangu. Zvese zvakanyorwa pamusoro pangu. Dzokorodzai. Akati kwavari, akati kudii kwavari? ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi. Ndiwo mashoko andakakutaurirai ndichiinemi. Kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu. Zvese zvakanyorwa pamusoro pangu. Pamurayiro waMozisi. Mukaverenga Genesis to Deuteronomy, zvakanyorwa zvese pamusoro pangu inini. Napavaprofita. Vaprofita vese vakanyora pamusoro pangu inini. Napamapisarema. Mapisarema ese akanyorwa pamusoro pangu inini. Zvinofanira kuita. Zvese izvozvo zvinofanira kuti zviitike kwandiri. Zvese. Not even one thing zvakasara. 10:5 dzavaHebheru anoti kudii? Pamusoro pevhangeri kana makuverenga mabatabanga, mekai sure marishandisa kubikira vanhu, musabaye vanhu naro. Shoko rakanaka asi rinouraya futi. Iro shoko raMwari rikaparidzwa zvisirizvo rinouraya mweya yevanhu. Yes. Tine vanhu munyika muno vasisade kunzwa nezvechechi. Taiverenga imwe article nemwe video yandinayo yevamwe majournalist ari kuAmerica ai-investigate ana Ben Hinn ana Kenneth Copeland. Kenneth Copeland ane a fleet of aeroplanes, ma-private jets, haana one. Haaende ku-airport. Kenneth Copeland ane airport pamba pake. Kungobuda mumba otopinda mundege akuteni. Anodriver ndege futi is a pilot. Kenneth Copeland. And I think he is the richest preacher so far in the world. Tikabvisawo zvedu Pope Francis. Right. Saka azataura zvakadai. Saka aibvunzwa kuti ndege dzisi dzamakatenga dzinonzidii, zvikanzi no, ini ndinopa varombo, saka ndirambidzo kupfuma, and so forth and so forth and so forth and so forth. But uchanoona kuti kunotori nevanhu vari kudesire kufanana na Kenneth Copeland. Pazvitarisei vadikani kuti kana munhu ari headmaster pachikoro, shungu yake ndeyekunge ari pamusoro palist remaheadmaster munyika yese, azikanwe kuti maheadmaster kuna nhinga ari kuMarch Central, Matabeleland North kuna headmaster iye akanaka, anda kuzikanwa amongst maheadmaster. Kana waitawo president unofanira kuvewo uine mapresident wenyika aunongochiziva nawo. Kana vanhu vachikukompera vanokukompeyawo nemapresident edzimwe nyika. Kana waita MP unokompewa nemamwewo ma-MP. Zvekuti vanhu vaifanira kuti vaone kuti kana munhu waMwari akupinda mumakwikwi ekuita mari, Mwari waari kumiririra panyika ino ndeupi? Nekuti Mwari wakanzi wakatipa Jesu kuti atipe upenyu husingaperi unowanikwa navakarurama navatsvene. Chatiri kupiwa naMwari kururama kuri maari. Ndosaka zvakanzi tsvagai umambo hwaMwari nekururama kwake. Ndozvatakanzi titsvage, tsvagai umambo, tsvagai kururama.
but ava vari kuburitsa umbowo kuti isu tatsvaga mari zvekurarama ngatimbosiyai, isu tatawana imari zvekuti takutokwikwidza pamari iyo yatiinayo. But vanhu vakadaro vanokuvhurira vhesi vokuti ingawani ningi mubhaibheri akanga aine mari. Zvoreva kuti vari kufunga kuti vanhu vakanzi vakanga vaine mari mubhaibheri vakaiswa naMwari kuti isu tigoitawo mari kufanana navo. Haleluya, amen. mubvunzo wawe kuti alright, ngatiti wafarira mari yakanga ina Jobho. Jobho anga ine zvinhu zvake, inida kuitawo zvinhu zvangu saJobho. Kosii pana Jobho wasarudza mari, ko kurwara kwake uchakuwanawo rini? Amen. Zvinobvumidzwawo here kusarudza zvaunoda pamunhu ari mubhaibheri wasiya zvimwe? Vhesi yacho inokubvumidzawo ndeipi? Iwewe wakanga wakarurama here usina chaunopomerwa iwewe sezvanga zvakaita Jobho? Wakambopawo here Mwari gwai sezvaiitwa naJobho on account of his sons? Vana havana clue kuti ndiani ari kurehwa. Mwari wakanga achinyora umbo testimony yemwanakomana wake, achishandisa vanhu, achishandisa zvinhu zvaakasika, anozvishandisa Mwari nepaanoda napo. Amen. Kana akagona kuparidza vhangeri yemwanakomana wake nedhongi rakatsura ubenzi hwaBhalamu, anorambidzwa nei kushandisa mari yakanga ina Abrahamu, ndarama yakanga ina Abrahamu, kuparidza pamusoro pevhangeri yake. Imi hamuchaona Jesu paupenyu hwaAbhurahamu, maakuona goridhe chairo rakanga rina Abrahamu. Verengai chapter 10 verse 5 yavaHebheru. Saka pakusvika kwake panyika unoti, Jesu achisvika panyika anoti kudii? chibayiro nechipo makazviramba. Chibayiro nechipo makazviramba. Achitaura naMwari Jesu akati chibayiro nechipo makazviramba. Asvika panyika ine kwenyari pasaidi pako, uri kuzvinzwa here? Jesu achisvika panyika, Pauro anoti chinhu chaakataura kuna Mwari, akati kuna Mwari, hapana chinhu chakapiwa Mwari nevanhu chamakabvuma. Amen. Zvoreva kuti gwai rakabayiwa naAbhero Mwari haana kurigamuchira. Yes. Nemombe nemakwai nehangaiwa dzakapiswa naAbhurahamu Mwari haana kuzvigamuchira. Amen. Chakapiswa naDhavhidhi mugadheni raArauna Mwari haana kuzvigamuchira. Yes. Achisvika panyika ndo zvaakatanga kutaura. Maofferings ese akapiwa navanhu kuna Mwari, Mwari akaaramba. Hanzi akazvitaura Jesu achisvika panyika. Yes. Motanga futi kuda kuendesa zvinhu zvakarapo kana Mwari Jesu asati auya. Inzwai, tangidzai. Saka pakusvika kwake panyika unoti, Jesu achisvika panyika anoti kudii? chibayiro nechipo makazviramba. Chibayiro nechipo makazviramba. Asi makandigadzirira muviri. Zvikanzi chamakabvuma muviri wamakandigadzirira, kuti kana ndaroverwa nawo imi mogamuchira chipo ichocho, sezvakanga zvaprofitwa naAbhurahamu kuna Isaka. Akati Ishe achatipa chibayiro. Ishe, the Lord will provide a lamb unto himself. Makaramba mari dzamakapiwa navanhu, mukagadzirira inini muviri kuti igova offering yamuchagamuchira iyo. Ndoyaga offering yakasvika kuna Mwari, ropa rakadeuka paKalvari. Tsokorodzai. Saka pakusvika kwake panyika unoti, Anoti kudii? chibayiro nechipo makazviramba. Makazviramba. Asi makandigadzirira muviri. Makandigadzirira muviri. Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi. Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi. Zvino ndikati, Wakati kudii? tarirai ndauya. Zvikanzi ndauya. Pabhuku yakapetwa Zvikanzi pabhuku yakapetwa pakanyorwa zvangu pakanyorwa zvangu inini kuti ndiite kuda kwenyu. ndikuda kuti ndiite kuda kwenyu Imi Mwari. imi Mwari. Mubvunzo wawe kuti pabhuku yakapetwa pakazonyorwa zvagurutoro riiniko? Naitapiwa naShe mavhesi auinawo akazonyorwa nezvako riini? With all this evidence, apere mavhesi anotaura kuti mabhuku ese ari muBhaibheri akanyorwa kuti ataure zvemwanakomana. Amen. Haleluya. Amen.
Saka ngatiendei kuvhesi yedu. Taane direction tiri kufanira kubata mwanakomana mumagwaro iwaya. Ndakataura ndikati vanhu vakauya panapa vakati muna 2015 Chingando akapika ari panapa akati ini kana ndiri munhu waMwari murume uyo anofanira kufa gore risati rapera. Akatopa nedate akati ndaizofa musi wa23 December. Ini ndikati date rake rakanaka ndarapa dhuze ndo zvichabuditsa umbowo kuti Chingando haana kutumwa naMwari. Rikapfuura muri kungozvionawo. Zvingabvunzwa here izvi? Akanga akamira pana akati if I be a man of God, because ndakanga ndataura kuti Chingando ari kurasika murasiki. Haleluya. Tirunzike here? Ndakanga ndati Chingando Chingando murasiki. Sezvakamboita nashawe. Vakomana vakatanga kutaura kuti no, tichaona kuti zvinosvika kupi. Hakuna munhu anomboparidza achidaro. Ndikawirirana navo ndikati chokwadi hakuna munhu anoparidza achidaro. Mwari bedzi ndiye anoparidza achidaro. Ukaona munhu achitoparidza aita zvandiri kuita izvi, ana Mwari munhu iye haasi ega. Vhangeri raJesu chitima nyamuziwa. You can never stand in the way of this gospel. Amen. Kutosuduruka kuri nani kana kutorijoina. Aurimise Gamaliel wakavataurira. Akati vakabhomuka na Theudas asi havana kureka vakaenda. Vhangeri harimiswi. You can't stop the gospel. No. Azviite. Tichiparidza vhangeri like this, vanhu vachiti kana achiparidza against Mwari tichaona kuti achaparidza nei. Mwari haabatsirwe, anomutsa vanhu far away. Vausati wamboona iwewe panapo ndevanofona kuti ndakanzwa mharidzo paindaneti, ndida kukutumirai zvakati nezvakati muparidze. Akakaspika kari papa. Ndakapinda muSouth Africa ndichida kunotenga mamics 4 years ago. Zvikanzi nemumwe murume mati muda kutenga mamic asi munoparidza here? Ndikati hongu. Zvikanzi right, ndakuwanai ane shop kuSouth Africa muZimbabwe. Zvikanzi imi vanhu vekuZimbabwe muri hama dzangu but maparidzire enyu haana kunaka. Mukuparidza vhangeri no sei raJesu rakaendepi? Ndikati ndo zvandiri kutoparidzawo zvamukutaura izvozvo. Ndiri kutoparidza kuti vhangeri chairo harisi riro ranga richitaurwa nemakudo aya. Zvikanzi right. Saka maita zvakanaka. Ndiri kutsvaga mumwe murume so anoparidza murodhi mutambo muHarare. Mwari ane zvaakataura neni. Ndikati akaita sei? Ndobva ndatiraya kutaura mazita evanhu andinoziva vanoparidza mutauro. Zvikanzi ayewa iyeyo haaparidzi. Ndakandati pane mumwe anonzi muparinga so anogerwa Dino. Zvikanzi ayewa iye hagerwe Dino. Ndikati makamuona kupi? Zvikanzi maridzo dzake dziri paYouTube. Kana mine wifi ndiratidze. Hakuna munhu anoparidza mutauro wandisingaiti sei? Wandisingazive. Ndobva aenda pawifi ndokuona kuti aiplaya message yedu inonzi mysteries before creation. Kati murume womukutaura ndini kauri. Zvikanzi kuinga ndimi naye machinja hameno kuti sei. Zvikanzi musi wandakaona mharidzo iyi Mwari akanditi murume uyo ari kuparidza asina speaker. Iwe unotengesa maPA system, mupe speaker aparidze zvamauya zvanaka. Ndakatotaura nyaya iyi naadzimai vangu kare. Ndikamuona murume uyu dai ndikamuwana kwakupiwa speaker raiitwa $400 mazuva iwayo. Ndikahayirwa taxi zvikanzi ngaimusvitse kubhodha. Hatisati tamboonana aitonditsvaga aine speaker kare. Handina kumusidhisa, handina kutanga ndamuprofita. Pane zvandaona iye ndiye ane zvaakanga atoona. Anga atoona zvevhangeri. Ndiri kunzvika? Yes.
kamera yakauya last week kutongoona munhu afona ndiri kumutsvagai ndine zvinhu zvandakatumwa nazvo ndingari kuamerica ko ndiani aangotumira angoti tozombokupai tisingakutaurirei kuti yanga ichiuya nanhasi asati ataura naye balast week paakatumira kamera haana kufona kuti ndiri kutumira kamera. This camera is worth $7,000. Munhu asingapinde kuchechi kwedu asati ambouya pano asina kukumbirwa mari asina kuporomiswa ndibata hombe just like that. I know, Papa, there is an anointing. There is a powerful anointing. Mwari. Money is the least of the worries that the church should have. The worry is not about how to get money. Nekuti muda kuwana mari yekutenga PSC muda kuparidzei imi vhangeri racho musina. Chakafanira munhu atsvaga mapoto asi hana upfu. Tsvaga upfu. Munhu anogona kudya sadza asina poto. Akawana upfu anotsvaga chigaba akabika. But wanai poto musina upfu. Haibandike poto vanhu vanofane nzara. So it's not about instruments. It's about the gospel. Amen. Munhu ane vhangeri akakomborerwa kupfuura munhu ane mari. Yes. Ndokutaurirazve kune munhu ane mukadzi izvezvi waainaye asi asati aroora. Koita mumwe ane mari yekuroora asi haana kuroora wacho. Akaomberwa ndeupi? Kune ane mari yekuroora asi haana kuroora. Koita asina mari yekuroora but akaroora. Anenge achikutumirwa mugwevedzi ko mari yangu kuti ndiri kumhanya baba. Une mari iri kushinyira iri muakaunti. Wati kune unondide wati kwanani. Pesera wakutochena nendebvu. Uchichena ndebvu mukataula. Asi mari yekurooresa mukadzi unayo. Wandirwa nyashanda Mwari mudikani. Unzwe shoko rechokwadi. Kana waona vhangeri ndorakanzi naMwari zvimwe zvese ipai zvenyu vanhu vese vese. But vhangeri yangu haipiwe munhu wese wese. Ichapiwa vakasanangurwa, vakanyorwa mubhuku yeupenyu nyika isati yavambwa. Kana waona vhangeri wakwana nezvinhu zvese. Nekuti zvinhu zvinoonekwa hazvina kugadzirwa nezvinhu zvinoonekwa. Zvakasikwa neshoko raMwari. Hallelujah. Topane vhangeri ipapo. Wawana vhangeri kudaro basa rinofanira kukutsvaga iwewe kwete iwewe kutsvaga basa. Hallelujah. Izvezvi zvamwe venyu muri kutsvaga vamwe vanhu izvezvi. Daidaona appointment naningi achikunyima nhamba. Isu vamwe hatina vanhu vanonzi havaonekwe izvi. Mukutaura njira vese. Hatina munhu anonzi aonekwe kwandiri. Muno munyika muno. Handina ini. Kana uine munhu unofunga kuti uyaonekwa. Inini handina munhu. Ndinotoramba vamwe vacho kuti uya indoramba. Ndakambonzi uye munamate pamusangano wemusangano. Karamba. Ndikati handini. Handina vhesi inondibvumidza kuya kuzonamatira vanhu vari pamusangano wemusangano. Vanongachikumbira sone vatifonera dada. Vanotouya kuti voti hatingakuoneiwe here. Indoti mune nyaya yei. Hatina nguva iyo here. Tinamatira vanhu kuti vakuine elections. Topenga here. Ndizare. Kana muchitoda ndokuparidzira izvi kuti Mwari ari kuti kudii. Ozviziva naMwari ndotozviziva. Pachinzvimbo chekuti munditume kunotaurira Mwari zvamuri kuda imimi. Indakatotumwa kare naMwari kukuudzai zvaari kuda iye Mwari. Mwari arikuda kuti mutendeuke imimi. Muve vana vaMwari. Muzive vhangeri yechokwadi. Zvaari kuda Mwari. Zvese zvamuri kutsvaga izvo zvina maturo izvi. Saka usafunga kuti takauya kuzoparidza tashaya mabasa kana. Zokushaya basa fogeri shawara. Ndokutaurira takaziva. Zokushaya basa. Hana. Kana. Isusu takazvarwa
kwaibvunzwa munhu uda kupinda rini basi ndoti imbondimirirani sitorachuka ndizvi Yes. ndoti zvebasa imbondimirirani daumboenda kuchikoro zvozi chero pawafunga kupinda basa tiudze basa riripo roshakakwane saka usambofunga zvako kuti tikazvivhutuka zvetu kumari zvemari kana shamwari ende dai ukaitirwa nyasha naMwari usati waparidza womboshanda wombotambira wombotengawo wega nemari yawatambira iwe zvinokurerukira ndikuzvika ndikuzvikira dikana yes kumboita sei kumboshanda wotambira wotenga wega usina kuburitsa mari muoffering box kutombonotora pamadziro chaipo woisa ATM card rako yobuda wonotenga. It will be easier for you because kune vanhu vasina kumboshanda makandiwa mumwe wavo haaremerwe kutorera vanhu mari haazivi kurwadza kwazvinoita kushandira mari. So money kana ukamba mari yakadi it will never be enough for him. Ukapinda mumarodhu muchiona vanhu vachitandanisana nekanzuru vachidi madomasi atsikwa iwe vachitiza machitirakita chachiya unonzwira vanhu tsitsi kuti ndashinga here kutorera munhu mari yakadai. Ndashinga here kutorera munhu mari yakadai. Mwari anotiwa kudii nazvo kungotora bedzi zvikonotsenga zvikonotora bedzi zvikonotsenga kusvikira wafuta matami onge etsuro nemari yevanhu yauri kutsenga iyi. Munhu wacho achibva pauri akashama asina kana chajesu chaainacho. Dai muri vamwe mabatwa nehana yenyu yarova matyawo Mwari. So ari kudzoka dzichataura against you mari dzamuri kutorera. Munhu ari kuuya achiti profeti ndane 3 years ndisingashande ndiye wamuri kuti bhadhara 300 kuti undione. Ari kutiwana handisi kushanda kuti akwane 300 kuti akuonei anoiona kupi iye ari lova. Kochiri kadzi dzedu dziri kushaya 5 rand yekugaisa inokwana rini 300 kuti auye kuzokuona. Saka izvezvi mukafa tichasara tichipana. Tichasara tichipana. Iro shoko chiti freely you were given, freely you shall give. Wakubhadharwa iwewe. Hatina kuona kana nzwara yako paKalvari ufunge. Kana nzwara zvayo hatina kuiona. Iwe wakubhadharwa. Jesu akarwadziwa. Zvipikiri zvine makona. Dai zvanga zviri zveraundi taiti zvaipfuura zvichimhanya nemunyama yake. Zvanga zvine makona. Zvipikiri zvakapinda munyama yake. Zvanga zviri 4 cornered nails. Haasi kubhadharisa iwewe. Wangogeza mabora ako nekupfeka kasutu. Wakutora mari. Jesu akatamburira kuti vanhu vaponeswe haana kutora. Ndiwe here matorerwa aitwa mari muchechi yaJesu kuti all you can do is fundraising, collection of offerings, sowing and seeding, building of altars of money. Ipei verse 1 yakavakwa altar yemari mubhaibheri. Bhaibheri rinoti atari imwe chete yakavakwa nemutumbi waJesu neropa rake ndiyo atari yatinayo. Ukamboshanda ukamboendawo kubasa you can understand kuti kune nguva yekunge munhu asina chimwe chekupa kuna Mwari kunze kwekungozvipa iye amen ndoenda kunonzwa shoko raMwari. There's a time like that. I remember Mwari ataura neni ndikarega basa ndakarizaina ndichifanira kunge ndichienda kubasa ndine entitlement yekupuwa motokari yebasa topa ndakaregedza kamba ndichikuti chakutengera katane mari isha akatiregedza izvi ndogorera ndikatengawo motikari iyoyo ndakazotenga ndoregedza basa zvisina offering mukati kungotenga cheko ndegawo zvakakosha izvozvo. Ndaiende kuchechi kwandaienda kunonzwa shoko raMwari hapana mari yebhasi ndaigara muKambuzuma saka ndaifamba netsoka musi wesvondo wega wega
kuenda kuGlenora, Kambuzuma, ukrosa nepanjanji bebe. Uvoenda kupi? Kuna Willowville, upinda kuGlenora. Netsoka, chechi yopera na 10 dzemanheru. Kwa kudzoka, netsoka kumba. Ipapo unenge uchiti, zvino kana ndikashayiwa mari, ndoti kushayiwa mari ndoshaya futi shoko here. Chirega ndichishayiwa chimwe chete. Ndowanawo shoko ndoshayiwawo mari. Ndomba unosvika pachechi pachinzi, muchafa muri marombe panapa. Tiri kukupai ma-offering baskets kuti muropafadzwe. Munongoramba makatarisa basket richipfuura. Muchafa muri marombe. Munhu wese aisa mari yake, uya panapa ndikunamatire. Kana uchiziva una mari yawaisa, usauye, ukauya, I will curse you. Pandakati, ei, pano pachechi here pana. Muri kuzviziva here kuti kupinda kwangu muno inyasha. Muri kuona bvudzi rakacheneruka madhaka, hakusi kunyimbirika. Kufabaritsoka. Chandinacho inzeve dzekudzwa shoko raMwari. That is all I have. And the church is segregating people on account of what they have and what they don't have. Uchione kwa chipinda so, vauya nemakombi vanooneka, vauya nemotikari vanoonekwa. Ukauya nekombi unokonzi bheiro rinofungirisina vanhu quietly and quickly enda ikoko. Atisura nezi kubheiko kanditika munhu waMwari aritoparidza kare manonoka futi endai makanyarara. Kana wauya uine dumbu rako uine chibhanana kugotso unosvika padhore ichi chiwakarerwa so. What hello. Ashauti makadii baba. Tinokugashira ine mufaro. Uyai nekuno ndinokuratidzai pekugara. Hunde. Zvekuti wanonoka hapana anozvitaura. Unonogariswa pasi sofa. Mumwe ane bhasikoro achinzi tikunzwei muchitanga noiziko. Tikunzwei ikoko. Tichasvika ikoko. Tikunzwei. Aiwa, hakuna Mwari akadaro. Mwari haaparidzwe maringe nekuti une mari. Mwari haasi kutsvaga mari yevanhu. Mwari ndiye ari kutopa vanhu mari. Verenga ichinzwe. 2 Kings chapter 4 verse 1. Zvino mumwe mukadzi wavakadzi vanakomana vavaprofita. Mukadzi uyu akanga akaroorwa nemwana wevaprofita. Wakachema kuna Elisha akati. Akachema kuna Elisha akati kudii? Muranda wenyu, murume wangu muranda wenyu wafa. Munoziva kuti muranda wenyu wakanga achitya Ishe. Waitya Mwari, murume wangu munozviziva. Zvino uyo waakanga atora chikwerete kwaari. Akanga asiya chikwerete muridzi wechikwerete. Wauya kuzotora vana vangu vaviri. Ukuda kutotora vana vangu vaviri kuti vave varanda vake. Elisha akati kwaari. Uneiko mukadzi ndingakubatsirei nei? Ndingakubatsira seiko? Unei chii mumba mako? Ndiudze uneiko mumba mako? Iye akati murandakadzi wenyu haana chinhu. Iye akati murandakadzi wenyu haana chinhu kunze kwepoto ine mafuta. Asi haarina mafuta. Yes. Ipapo akati kudi enda undokwereta kuna vose vaugere navo midziyo isine chiro, usakwereta mishoma. Usakwereta mashoma. Zvino upinde iwe nevana vako. Pinda iwe nevana vako. Ndokupfiga mukova. Wobva mavhara dhoo. Udire mumidziyo iyo yose. Woburitsa mafuta ari mupoto uchidira mumidziyo. Uchigadzika yose yazara kurutivi. Woita set aside midziyo inenge yazara. Naizvozvo akabva kwaari akapfiga mukova. Iye navana vake vari mukati. Yes. Ivo vakamusvitsa midziyo. Vakanga vakunzi ndipei mudziyo uyu ukazara woiswa pasaidi, ndipei mudziyo. Vana vachitambidza amai midziyo, amai vachidira mafuta mugoro, asi mafuta achibuda mukapoto. Mugoro uchizara nemafuta abuda mukapoto. Mugoro woiswa pasaidi, kouya mumwe wozara nemafuta abuda mukapoto. Mumwe wouya wozara nemafuta abuda mukapoto. Achitambidzwa migoro nevana nezvigubhu namadhiramu. Yes. Akadira zvikafamba sei? Midziyo yakati yazara. Ndokubva midziyo yazara. Akati kumwanakomana wake. Akati kudii kumwanakomana wake? Ndipezve mumwe mudziyo. Ndipe mumwe mudziyo. Iye akati kwaari. Hakusisina. Hapachina mumwe mudziyo. Yes. Mafuta akaguma. Ndokubva mafuta aguma, anzwa kuti migoro yapera. Ipapo akandoudza munhu waMwari. Ndokubva aenda kunotaurira munhu waMwari. Iye akati haana kunzi kana wazadza uzonditaurira. Akazouya ega kuzoti migoro iyo yaita sei? Yazara. Yes. Iye akati
chienda undotengesa mafuta uripe chikwereti chako. Tengesa mafuta uripe chikwereti chakasiyiwa nababa, chikwereti chako iwewe. Iye ati murume wangu akasiya chikwereti. Zvakunzi tengesa mafuta uripe chikwereti chako. Mukadzi angauya achiti murume wangu ndiye akasiya chikwereti. But paanoudza Elisha kuti mafuta azara migoro, akanzi enda unoripa chikwereti chako. Yes. Urarame nezvakasara. Zvinenge zvazosara iwe uchararama nazvo. Iwe navanakomana vako. Iwe nevanakomana vako vaviri. Teererai vadikani, handisi kuzotaura nyaya iyi kwenguva yakareba. It's a very wonderful message. Tava kuziva kare kuti tiri kufanira kuona Jesu achiparidzwa munyaya iyi, handiti? Tarirai muone kuti nyaya iyi yaitika pachapter 4 ya 2 Kings. Elijah wakatorwa pakati pevanhu pachapter 2 ya 2 Kings. So this issue is happening just one chapter after the departure of Elijah from the land of the living. Hallelujah. Murume uyu arikunzi wakafa asi wakanga achiprofita, waitya Mwari asi wakasiya chikwereti. Haana kushanda na Elisha. Nokuti Elisha akanga achitanga basa rekuprofita after his predecessor Elijah wabviswa. Hallelujah. Amen. Chirikuzika. Saka uchaona kuti aitaurwa naye nemukadzi uyu wakanga asiri Elisha. Nekuti ati murume wangu muranda wenyu wakafa. Haana murume uyu wemukadzi uyu kumboshanda under Elisha, asi wakashanda under Elijah. But Elijah wabviswa, mweya wake wapinda muna Elisha. Saka chiri kuadhireswa nemukadzi uyu haasi Elisha, chiri kunzi nemukadzi uyu murume wangu muranda wenyu haasi Elisha. Mweya wa Elijah wakanga wapa na Elisha. Ndiwo uri kunzi murume wangu muranda wenyu wafa asi wakasiya chikwereti, asi waiprofita. Achiprofita kudaro waiprofita zvekusiya chikwereti, zvekutozoda kunotsvaga mumwe waanoprofita kuti agadzirise chikwereti chakasiyiwa nemumwe muprofita. Mumwe muprofita ari kuda kubhadhariswa chikwereti chakasiyiwa nemumwe muprofita. Ndopa inzi namanu, bvumai vana baba nanamai, nyasha dzinosiyana. Tiri vaprofita tese asi zodzo inosiyana. Kamunhu gaye kakaoma. Hallelujah. Taitaura ndichiti Magaya is not as evil as Makandiwa is. Because Magaya zvebhaibheri haanei nazvo. Magaya kungosikopinda nokungoti come out. Uyu ari more dangerous nda anovhura magwaro. But he is an expert in manipulating scriptures to come out with the gospel of the belly. Tsvangeri yedumbu anoigona Imaniwo Makandiwa. Kana paine chinhu chaanogona kuvhuna magwaro kuti ataure mari, hazvina mhosva kuti avhura kupi. I can assure you pfangeri yake inoperera muhomwe, muwallet nemubank account. Izvo I can assure you. Hakuna vhesi yaanoparidza ikasaperera mudumbu rake kana rako iwe. Ndozvaanogona. Kunyanga akati ngativhurei panonzi ningakabereka ningi, anopedzesera kungotaura mari. Anoida mari kupfuura madirwo ainoitwa nenzenza. Nyamba chiri kusaka murume uyu anzi wafa achisiya chikwereti. Tichaibata zvedu rimwe zuva kana nyasha dzawanda, tichaibata tichienda sezvedu. Tichaibata inonzi the 4 incidents. Ndichiri kuizeza pane zvandichiri kutsvaga, asi kana ndazviwana tichaibata. Chapter 4 ya 2 Kings ine nyaya 4 dzinoshamisa. Yekutanga ndiyo iyi yemukadzi uyu akasiyirwa chikwereti nemurume wake. Yechipiri ndeye mukadzi weShunemu. Yechitatu ndeye magaka anovava. Yepoto huru iya yakagadzwa naElisha, mumwe akanochekera magaka emusango. Yechi4 ndeye paBhaal Shalisha yemurume wake ne 20 loaves of bread
achida kupa kuna Elisha. Vanhu vanga vari more than 100 anga ari mazuva enzara. Zvikanzi nemumwe chingwa ichi chinokwana here nekuwanda kwavanhu. Zvikanzi naElisha zvanzi naShe vanhu ngavadye vanokwana. Maissues iwa yari 4 akanaka zvisikabviri akanaka. Ndichabata zvangu pane zvatiri kutsvaga. Kata zviwana tichaibata bata tichingobata relationship yawo maevents iwa. Mwari akarurama vadikani wakarurama. Amen. Hallelujah. Pane mukaka usingaita wevhangeri. Poto yacho haipera kupakurwa. Hallelujah. Shawari. Bila uone kudaka kuenda vhangeri. Uchanoona kuti Elijah achikwira kuenda kudenga uri kuparidza kusimuka kwa Kristu kubva kuvakafa achidzokera kudenga. Kuuya kwa Elisha apiwa double portion yemweya waElijah, ifunction yemweya mutsvene muNew Testament. Idouble portion nechikonzero chiviri. Chekutanga mweya mutsvene ari kuparidzwa kuvaJudha nekuvahedheni, idouble portion. Chechipiri vhangeri riri kuparidzwa asi riri kuparidzwa panyama ichiendesa vanhu kuupenyu husingaperi. Idouble portion yemweya waElijah wakanga wapinda muna Elisha. Amen. Hallelujah. Ndiri kunzwika here panapa. Zvoreva kuti mukadzi uyu haana kuuya kuna Elisha mazuva akafa murume wake. Akauya kuna Elisha mazuva akanga akuda kutorwa vana. Zvoreva kuti murume wemukadzi uyu akanga atofa mazuva aElijah. Asi haana kuuya kuna Elisha for one reason. Akanga asati akunetswa nemuridzi wechikwereti. The second reason is aida kutsvaga double portion, anga asingade kushanda ne1 portion. Saka akati ava kana vaenda tomirira vane double portion ndio vatichauya navo kuzotaura nyaya yedu haisi kutamba nayo. Ndainoinvolva murume anonzi the creditor. Nyamba the creditor ndiye the avenger of blood. Atawa kubuka ya Numbers 35 zvikanzi vakaima guta reUT0 kana munhu achinge auraya munhu nemistake anotiza oenda kuguta reUT0 asi akabatwa nemutsivi weropa asati apinda muguta reUT0 akabayiwa hazvina ndava asi akabatwa avamo mutsivi weropa ane mhosva. Saka munhu wese aita by mistake ngaamhanye kunopinda muguta reUT0 asati abatwa nethe creditor, the avenger of blood. Nyamba the avenger ndi Satani ari kunzi mhanyai munopinda muna Jesu ndiye guta reUT0 musati mabatwa na avenger. Ngatifambe zvishoma uchanoona kuti uchanoona kuti mukadzi uyu iOld Testament yakafirwa naMoses paDeuteronomy 34. Ndokubva asiya chikwereti chekururama. Vana vakuda kutorwa vaviri. Pada kutorwa nyama, pada kutorwa mweya. Nemurume anonzi the creditor. Saka achiuya kuna Elisha, ari kuuya kuna Jesu, achiti Moses wakafa. But wakasiya chikwereti chekururama, murero wakatipa, hauponese vanhu. Saka tibatirei. Moses wakafa. Asi wakasiya chikwereti. Hallelujah. Kana pachinzi muranda wenyu waiprofita waitya Mwari, unonoona kuti pari kubuda sincerity yemurayiro. Ndanonzi Moses murayiro. Tinozviziva kuti murayiro wakaita sei wakanaka. Waitya Mwari asi wakasiya chikwereti. Chikwereti chiri kurehwa ndecherighteousness. Saka chaunzwa to the right person ane double portion. Vana vangu vakuda kutorwa vari vaviri asi nyaya yechikwereti. Ndokubva Jesu ati ndingakubatsire sei sekunge arida kuwana advice kumukadzi uyu. NdaElisha achitaura nemukadzi uyu ari mutsoka dzaIshe wedu Jesu Kristu. Ndiye ari kuadhireswa pamusoro penyaya iyi. Zvikanzi murume wangu muranda wenyu. Ndo pane nyaya yacho. Ndamusoro weshoko unonzi the Sun Series part 3 murume wangu muranda wenyu.
ndokubva mukadzi uyu ati handingataure naElisha ndisina kwakunoleja level ina Elisha in regard to my husband. Murume wangu inini murume kwandiri asi kwamuri mimi muranda wenyu. Nyamba yeOld Testament iri kutaurira Jesu kuti Moses muranda wenyu. Hausi kundinzwa pana. Moses ichi muranda wenyu. Moses hana zera nemi. Murume kwandiri asi muranda kwamuri mimi. Murairo muranda wenyu. Wakafa zvavo muna Moses asi wakasiya chikwereti. Problem yangu haisiye chikwereti. Problem yangu ndeye the creditor. Dai chikwereti changa chiripo creditor ari kumba kwake andaiuya kwamuri. Problem yangu inini ndi creditor. Creditor ari kundinetsa. Vadikani muri kuinzwa here. Creditor ari kunetsa nekuti mangwana ningabatwa achinyepa, ningachikora sabata, ningabatwa achifeva. Ndi creditor ari kutevera zvikwereti zvake. Creditor ari kutevera zvikwereti zvakasiyiwa nemurume wangu. Saka mukadzi uyu anga asingade kubhadharirwa chikwereti naElisha. Mukadzi uyu aida kuti aseverwe vana vake kuti vasatorwe nani nakreditor. Zvoti Elisha aigona kuti chirege ndinotaura nakreditor asiyane nevana vangu ndozoona kutoita sei naye. Mukadzi uyu anga aine dambudziko revana vaakuda kutorwa nemurume wechikwereti. Kweye creditor akadi kutora murume wenyu asati afa pane kutora vana bosi akakwereta murume wenyu. Bati vana ndo vaakutorwa. Inobva yabva pana Moses yonobata Adamu. Inobva pana Moses yonobata akakwereta ndi Adamu. Nekuti ndiye akachikora murero waakapiwa mugadheni. But asi Adamu akazenga akubatwa. The creditor akasara ouya Adamu wafa. The creditor anouya nguva inopuwa Israeri murayiro. Nekuti chivi chakanga chiriko kubva kuna Adamu kusvika kuna Moses. Asi chivi hachiverengerwe munhu kana pasina murayiro. Saka creditor anouya kana Adamu wafa. Anosvika mukadzi yavachirikadzi. Yafirwa naAdamu, yafirwa naMoses. But yafirwa naAdamu kudaro ikafirwa naMoses yasiya vana. Vanofa vachisiya vana. Hallelujah. Amen. Zvikanzi ndingakubatsirei sei amai muneiko mumba. Zvikanzi murandakadzi wenyu ndokubva ati hasi murume wangu bedzi akanga ari muranda wenyu kunyange neni futi ndiri murandakadzi wenyu. Patiri tese inini nemurume wangu tiri varanda kwamuri. Nyamba ndoyairambwa nevaFarisi vaiti Moses hauna zera naye Jesu iwe ndiwo muranda kuna Moses. Chechi ndeyedu. But chechi ndo iri kuti kuna Jesu. Murandakadzi wenyu haana chaainacho kunze kwekapoto kane mafuta. Kapoto kane mafuta. Kapoto kane mafuta. Kapoto kane mafuta. Murandakadzi wenyu haana chinhu kunze kwekapoto kane mafuta. Murandakadzi wenyu haana chinhu kunze kwekapoto kane mafuta. Nyamba kapoto kane mafuta akazi kake ndokusaka atanga ati murandakadzi wenyu haana chinhu. Kapoto akazi kake kapoto ndekaElisha nekuti kapoto kane mafuta ndimweya mutsvene ari kusiya chiprofita chaJesu chiri muOld Testament. Kapoto kane mafuta itsamba dzanyorwa namweya mutsvene dziri kuOld Testament. Kapoto kane mafuta ibhuku yamapisarema, bhuku yavakorosi, bhuku yaMalakai, bhuku yaProverbs, bhuku yaDeuteronomy yanyorwa namweya mutsvene ari muvanhu vari muOld Testament. But kapoto hakasi kemukadzi ndekaJesu. Ndashoko rinoti mweya mutsvene waKristu wakataura uri mavari. Ngativerengerwe 4:25 dzamabasa tione kuti kapoto zvechokwadi hakasi kemukadzi uyu. Saka akadayira achiti murandakadzi wenyu haana chinhu kunze kwekapoto kemafuta. Vari kuacknowledge kuti pakati pedu pane zviri kuitwa namweya mutsvene. But mweya mutsvene wacho hauna munhu anonzi uyu ndiye ana mweya mutsvene. Unopota uchibata vanhu uchibuda uchienda. Vamwe vanotanga vatoridzirwa gandira kana gitare kuti mweya mutsvene avabate. Hapana anogara aina mweya mutsvene
munhu wese anoita zvokubatwa naye. Mweya Mutsvene unoita zvokusvikira vanhu. Saka nyaya iyi yakaparidzwa kakawanda yemurume wechikwereti akanga akuda kuuya kuzotora vana. NdaJudha achinyora nezvake akati Satani wakaita mutsimbanani naMikaeri pamusoro pemutumbi waMozisi. Akarayirwa asi haana kurayirwa namazwi okutukwa, akanzi Ishe ngaakurayira. Ko Satani akanga achiuya kuzotora mutumbi waMozisi akanga achiti vapfa nhaka ava, ndipei kuno, mudhara wavo akasiya chikwereti kwandiri kuno. Bvunzai zvakaitwa mukadzi neIdheni, baba venyu akasiya chikwereti kwandiri. Amen. Nekuti Satani ndiye anotevera zvikwereti zvaMwari, ndiye the creditor, ndiye the debt collector. Ukaiverenga zvakanaka yakaparidzwa zvakare, nekuti Sauro akaenda kuEndori akanotsvaga mukadzi akanga achiuka, akatoukirwa mweya waSamuero waiprofita, asi wakanga atorwa nevakomana vechikwereti. The devil was not only in charge of the physical body, he was also collecting mweya yevanhu, nokuti aiziva kuti hapana akarurama. Saka muchizoona Jesu anoenda kunoparidzira mweya yevatsvene vakanga vari mutirongo. Vakanga vasiri vatsvene vari mutirongo, asi vanga vari vatsvene muna Mwari, achiziva kuti ava ndinoda kuvaita vatsvene. But vaiswa mutirongo naThe creditor, nekuda kwokuti chikwereti chechivi kubva pakatadzwa naAdhamu achisati chaita sei, chabhadharwa. Hallelujah. Ndiri kunzwika here vadikani? Yes. 4:25 dzemabasa. Makareva nomweya mutsvene. Peter achinamata nedzimwe hama, makareva nemweya mutsvene. Nomuromo wababa vedu Dhavhidhi. Maishandisa muromo wababa vedu Dhavhidhi. Muranda wenyu muchiti. Dhavhidhi waitova muranda kwamuri, imi ndimi makataura muchishandisa mweya mutsvene. Saka Peter ari kukota mapisarema 2, asi anoti imi Mwari makataura muchishandisa mweya mutsvene, muchishandisa muromo wababa vedu Dhavhidhi, muchitaura zvakati. Saka kapoto kane mafuta hakasi kemukadzi uyu. Kapoto ndimweya mutsvene, ndamafuta anotaura mweya mutsvene mubhaibheri. Handitika? Mweya mutsvene ndiye ari kurehwa nekapoto aka, but kapoto aka kari mumba memukadzi uyu. Saka ari kuti handina chandiinacho kunze kwekapoto kane mafuta. Ndinongorina mweya mutsvene mumba muno, handina chimwe chandiinacho. Ubvunzo wanga uri wekuti kana achiti haana chaainacho, iye achiparidza Old Testament, adii kuti ndine mirayiro yandiinayo, ataura sei zvemafuta achisiya zvemurayiro? Adii kuti ndakapfuma nemurayiro, nekuti murayiro ari kuziva kuti hausi wedu. Isu tiri murandakadzi, mukadzi ari kushanda. Saka zvese zviri kutaurwa mumurayiro hazvisi zvavo, zviri kuprofita pamusoro ari kuzouya. Saka hagone kuti ndine murayiro, ndamurayiro wekutaura zvekuuya kwomwanakomana. Yes. Saka anobva ati endai munokwereta magaba. Process yekukubhadharirai chikwereti inotinetsei kana musina magaba amakwereta? Problem yanga iri chikwereti chakasiwa nemurume, chikwereti chekururama. But chiri chikwereti chekururama kudaro chiri kunzi ngachikavwe nekukweretwa kwemagaba. Magaba ndokubva akweretwa, mafuta ndokutanga kuiswa mupi? Mumagaba. Mafuta azara mumagaba, ndopaanouya kuti mafuta azara, ndokubva amira kubuda. Elisha obva ati enda unotengesa, asi kana watengesa wobhadhara chikwereti, iwe nevana unorarama nezvinenge zvasara. Shoko rinoti paaidurura pese aiti akadurura obva aisara zara kusaidi. Set aside rinenge razara, set aside rinenge razara, set aside rinenge razara. Amen. Process iri kutaurwa pandei. Nyamba Jesu achiuya panapa anosvika Old Testament isina chaiinacho. Kunze kwekamwe kapoto kainzi Johani Mubhabhatidzi, kanga kakaiswa mafuta kubva kachiri mudumbu ramai vako. Amen. Yes. Kakaiswa mafuta kachiri mudumbu ramai vako. Kapoto ikako. Saka kuuya kwaElisha pamba vemukadzi uyu kusvika kwaKristu panyika ino. Tarisai muone kuti vakadzi vangani vakaita encounter naJesu auya panyama. Wakaita encounter nemukadzi woku9
akanga aine mwana aitenda kunovigwa ari mukofi, wakaita encounter nemukadzi aibuda ropa, wakaita encounter nemukadzi wepaSamaria, wakaita encounter nemukadzi anonzi Maria hanzvadzi yaRazaro, wakamugeza tsoka musi waakanga ari mumba maSimon the leper. Vakadzi vakaita encounter navo Jesu havapere. It was not by mistake that Jesus had to meet all those women. Ndamukadzi mubhaibheri anoparidza chechi. Saka pane vakadzi vaviri, mumwe anonzi Old Testament, mumwe anonzi New Testament. Saka uchiona pachapter 4 patataura wekutanga ari chikwereti, asi wechipiri mukadzi weShunem akaderedza Elisha kuti apinde mumba achibva azomuvakira imba, akazoita mwana waakanzi gore rinouya nenguva dzino uchaita mwana. Nekuti mwana ari kuprofitwa achinzi gore rinouya nenguva dzino, mwana ari kuprofitwa Sara kuna Abraham paGenesis 18 achinzi Sara mukadzi wako aripi, gore rinouya nenguva dzino achaita mwana. Pauro obva ati paGalatians chapter 4 zvino Jerusalema rinouya ndivo Sara mai vedu. Saka mukadzi weShunem iNew Testament, mukadzi uyu ari kunzi chirikadzi iOld Testament. Zvasangana muchapter 4 yebhuku yamadzimambo echipiri. Kuyaisirwa yemadzimambo echipiri yadii kuiswa kumadzimambo ekutanga. Madzimambo ekutanga iOld Testament, madzimambo echipiri ndiKristu ari kutonga New Testament. Kuyaisirwa ipa chapter 4 ndavhangeri rinofanira kuenda kumativi mana enyika. Ombera Jesu maoko. Ukaitarisa zvakanaka uchaona kuti nyaya yemukadzi wechirikadzi yakanyorwa kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi ya7. Nyaya yemukadzi weShunem inotangira pavhesi 8. Nda 7 is a number of perfection. Hatingataure zvemukadzi weShunem kana mukadzi unonzi Old Testament atataruramiswa paCalvary. Saka yemukadzi weuya anonzi chirikadzi inotanga yapedzwa pachapter 4 vhesi ya7. Tichipinda muchapter 4 vhesi 8 tapinda muNew Testament. Salvation yawanikwa pamuchinjikwa, perfection yawanikwa paCalvary. Yes. Hallelujah. Ndiri kunzwika. Hapana chandinacho kunze kwekapoto kane mafuta. Handina chandinacho kunze kwaJohani Mubhabhatidzi. Ari kubhabhatidza ari kurwizi Jorodhani achiti handisiri nasi anouya aripo pakati penyu wandisakafanira kusunungura shinde yebhutsu dzake. Ndiri inzwi reunodana ari murenje, kadzirai nzira dzashe, demo raiswa pamudzi, muti usingabereka uchatemwa wakandwa mumoto. Ndiko kapoto kane mafuta kari kunzi ikako. Kana mukagona kunokwereta mamwe magaba mopinda mumba mofara dho, kakakwana kapoto ikako, kakakwana. Ombera Jesu maoko. Kubva pavhangeri yaJohani topatichadurura mafuta chizadza dzimwe poto. Magaba ese amuchakwereta achadururwa mweya achibva pamweya iwoyo. Ndiye munhu wokupedzesera wanotaurwa nezvake pamusoro pemweya mutsvene usati waenda kuvadzidzi vaJesu paanenge akuvapa mweya mutsvene. Saka kapoto kane mafuta kadiki zvako asi kanawo kari kuparidza kari kuJudean desert, kakapfeka bhanhire reganda muchiuno nejasi rine makushe engamera, kanodya hwiza kanodya huchi. Kapoto ikaka. Hallelujah. Kweretai magaba amai, kweretai magaba, kweretai magaba, kweretai magaba, kweretai magaba, kweretai magaba. Murume akakwereta kuna creditor, asi magaba ari kukweretwa kuvavakidzani. Nekuti vakomanda varida kushandirwa navo naJesu alasi vepamba pemukadzi uyu vavakidzani vake. Nekuti varume varida kuendwa navo kuNew Testament, but varida kumbokweretwa vambofambwa navo vambonoparidza vambonodzinga madhimoni vari mumacorridors eOld Testament, asi vari vaapostora vaJesu vari kuenda kuNew Testament. Vavakidzani vemukadzi uyu, kweretai Peter kuSea of Tiberias, kweretai Johani naJames vana vaZebhedhi, kweretai James the son of Alphaeus, movazadza mafuta. Amen. Hallelujah, hallelujah. Moto no kwereta. Asikana makwereta mopinda mumba mo varado. Motanga kudiridza
kuisa mafuta mumigoro yamakwereta makavhara dhoo. Saka nyaya yekuvhara dhoo ingakunetse, but uchanoona kuti Jesu achiuya wanga achishanda ari muOld Testament yanga yakavharwa dhoo, yanga iri testament yanga isati yapera. Vahedheni vanga vasingagone kufamba naye, ndokusaka pavaapostora vese vaakanga ainawo akanga asina muhedheni waakanga ainaye pavaapostora, wakanga ari mutestament yakavharwa dhoo. Ukaverenga chapter 10 yaMateo achituma vadzidzi vake, ende munoverenga verse 1 muone umbo kuti testament yanga yakavharwa. Ndokusaka vaGiriki vakauya chaiverenga futi iyoyo inoburitsa kuvharwa dhoo kweOld Testament. Vahedheni vanga vasingabvumidzwe kuti vaite part of zvaanga achiita, yanga iri testament ine chikwereti. Saka vharai dhoo mugadzire nyaya yechikwereti, tozovhura dhoo tapedza kubhadhara chikwereti taakuenda kunoponesa vahedheni. Verenga Matthew chapter 10 verse 1. Zvino vakadanira kwaari vadzidzi vake vane 12, akavati kudini? akavapa simba pamusoro pemweya yetsvina, akavati kudini? kuti vaibudise nokuporesa kurwara kwose noukosha hwose. Yes. Mazita avapostora vane 12 ndiwo awa. Alright, verenga verse 5. Ava vane 12 Jesu akavatuma akavarayira achiti, akavati kudini? musaenda munzira dzavahedheni, musaenda munzira dzavahedheni, musapinda muguta ravaSamaria, musapinda muguta ravaSamaria, asi zvinane muende kumakwai akarasika eimba yaIsraeri. endai kumakwai akarasika eimba yaIsraeri. Mukadzi Kenani akati, ndiporesei mwanasikana wangu, zvikanzi hazvina kufanira kupa chingwa chevana kuimbwa. Amen. Yanga yakavharwa dhoo. Handipa John 12 verse 20 uone kuvharwa dhoo kwayanga yakaitwa Old Testament. Hakuna muhedheni aigona kuita partake of that covenant. Amen. It was exclusively for the Jews, Yes. the children of Israel. Yes. Zvino kwaiva navaGiriki pakati pavakanga vakwira kumutambo. Kwakanga kuine mutambo wakanga uchiitwa, mutambo wakanga wawiwa kuzoitwa wanga uri wePaseka. Handitika saka vaGiriki vakauyawo kumutambo iwoyo, ndobva vaita sei? Ivo vakauya kuna Filipi weBhetsaida reGarirea, Vakaenda kuna Filipi weBhetsaida reGarirea, vakakumbira kwaari vachiti, vakati, Ishe Filipi, Ishe, tinoda kuona Jesu. toda kuona Jesu. Filipi akaenda akandoudza Andiriasi. Ndobva adedza Andrew, Andiriasi akaenda naFilipi ndokuenda akandoudza naFilipi Jesu. kunotaurira Jesu. Jesu akapindura akati, Jesu akati kudii? nguva yasvika Nguva yasvika mwanakomana womunhu akudzwe. kuti mwanakomana wemunhu akudzwe. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana tsanga yezviyo ikasawira muvhu ikafa, kana tsanga yezviyo ikasawira muvhu ikafa, ichagara iri yoga. inogara iri mumba iri yega. Asi kana ikafa, Asi kana tsanga yafa, inobereka zvibereko zvizhinji. dhoo richavhurwa, vahedheni vozoponeswa. Akaramba kubuda kuti aonane navahedheni navaGiriki. Amen. Dhoo redu richakavharwa. Saka pachapter 10 verse 16 yaJohn anoti, ndine mamwe makwai asiri edanga rino, iwayo ndinofanira kuti ndizonoatora. Ndichagadzira danga rimwe chete rinenge riine mufudzi mumwe chete. Amen. Ndichagadzira danga iye zvino handisati ndiri mumba makavharwa dhoo. Yes. Saka ndinospecializa nekudzira nemaJudha bedzi, tichavhura zvedu dhoo. Saka pachapter 10 ipapo anoti mufudzi akanaka anopinda nepadhoo, opinda kumakwai, ozonoburitsa makwai, onoatungamirira kunze kwaachanoafudza. Aizonobuda nawo muOld Testament, oenda nawo. But in the meantime, nyaya iripo ndeyekubhadhara chikwereti. Inoitwa dhoo rakaita sei? Rakavharwa. Hallelujah. Dhoo rinenge rakaita sei? Saka haugoni kutaura zvokutedzera murayiro mudikani. Dhoo racho ranga rakavharwa. Wanga usina access to the law. The door was closed. The instruction was to close the door. Pedzisai chapter 4 yatanga tichiverenga. Verengai verse 5. 2 Kings chapter 4 verse 5. Naizvozvo akabva kwaari akapfiga mukova, iye navana vake vari mukati. Ivo vakamusvitsa midziyo. Vakatanga kumusvitsa midziyo, so akatanga kudira.
midziyo yakati yazara, kusvikira midziyo yazara. akati kumwanakomana wake, Ndipe mumwe mudziyo. ndipezve mumwe mudziyo. Ndokubva mafuta, mukomana ati midziyo yapera. Iye akati kwaari, hapachina mumwe mudziyo. Ndokubva mafuta arega kubuda. Mafuta akagumawo. Nyamba zviri kuitika zvine mafesi maviri kunge coin. Fesi rekutanga ndere paJohn chapter 2, vanhu vachida waini zvakare, magaba anga asina chinhu. Akanzi futi kweretai magaba. The same scenario yaitika pamukadzi uyu wechirikadzi yakaitikawo pamuchato wepakana. Vanhu vakanga vasina waini, asi pakanga paine midziyo yakanga isina chinhu. Ndokubva zvanzi naJesu, zadzai makate nemvura. Elisha sezvaaita, kweretai midziyo. Ukaverenga rechirungu rinoti akati borrow not a few, musakwereta mishoma. Hallelujah. Saka mukadzi aidira so, achitaura nemwana, ndipe mumwe mudziyo, achitambidzwa achidira, achitambidzwa achidira, achitambidzwa achidira, achitambidzwa achidira, kusvikira paakazoti ndipe mumwe. Mwana achibva ati midziyo yapera. Shoko rinobva rati mafuta akabva amira kuita sei? Kubuda. Amen. Pakapera midziyo, mafuta akabva amira. Mupoto imomo akabva amira. Midziyo yangopera, mafuta akabva amira. Nyamba kumira kwemidziyo kune mharidzo mbiri secoin. Kwekutanga kunotaura kumira kwekushanda kwamweya mutsvene muna Johani. Mweya mutsvene aishanda ari muna Johani, achitaura pamusoro pekuuya kwaMesaya, kusvikira musi unouya Jesu kuzobhabhatidzwa naJohani. Saka Jesu achiuya kuzobhabhatidzwa, haasiri akatanga kubhabhatidzwa naJohani. Johani akanga atobhabhatidza vanhu vakawanda, akanga atobhoisa mimwe midziyo yakawanda. Akatoti ndakanzi namweya mutsvene pandinenge ndichibhabhatidza kuna achapupurirwa kuti ndiye mwanakomana waMwari. Saka kana njiva isati yauya, mweya mutsvene asati auya senjiva kuti uyu ndiye mwanakomana wandinoda, mumunzwei. Ndicharamba bedzi ndichidira magaba kusvikira ndaona gaba rekupedzesera rinobva ranzi kuna rimwe here. Mukomana obva ati hakusisina. Mafuta obva amira kubuda. Amen. Yes. Hallelujah, hallelujah. Amen. Kune rimwe here gaba richiripo. Ndobva kwauya Jesu zvikanzi tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Jesu akati ndibhabhatidze. Johani akati kwete. Zvikanzi ndibhabhatidze tizadzise kururama. Achibhabhatidzwa bedzi, Jesu rakanga ratopera gaba racho rekupedzesera. Johani kuti ndipei rimwe gaba, zvikanzi hapasisina. Ndokusaka musi wakabhabhatidzwa Jesu naJohani, vadzidzi vaJohani ana Andrew vakabuda vakabva pana Johani vakaenda kuna Jesu. Kuti Jesu apupure zvakaitwa naElisha zvinofanira kuzadziswa. Hamusisina mafuta mukapoto. Johani abva avharirwa naHerodhi. Tokutuma vadzidzi vake kuna Jesu. Endei munomubvunza, ndiwe here kana kuti tomirira mumwe? Jesu akati ende munomutaurira zvamaona. Mapofu ari kuona, vasinganzwi vari kunzwa, vasingataure vanotaura, vakasungwa ndiri kusunungura. Achinotaurira akasungwa, kuti vakasungwa ndiri kusunungura. Imeseji iri kuenda kuna Johani akasungwa. Ndipei rimwe gaba, zvikanzi apera mafuta achibva amira kubuda. Mweya mutsvene akabuda muna Johani vadikani. Akabuda muna Johani. Njiva yakaonekwa ichimhara pamusoro paJesu. Yanga iri transfer yemweya waMwari. Uchibuda muna Johani uchidzokera maoko ambeko wabva. Wakudzokera mumuridzi wawo. Sezvakanga zvaitwa ndaJohani achisangana naJesu, hasi Johani bedzi ari kusangana naJesu. Kusangana kweOld Testament naChrist. NdaJohani anoti uku muprofita, uku muprista mwana waZakaraya. Saka kusangana naJesu kwake kusangana kweOld Testament naJesu. Hallelujah, hallelujah. Saka paari kuti tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika, ari kuti ndozvataifanira kungoita chete isu vemurayiro, kungonongedzera kuti iri ndiro gwayana. Vese vari kuritsvaga vobva variwana. Ndiro gwayana rinobvisa chivi chenyika. Ndiro basa rangu iro yekuzoparidzira Herodhi akavharirwa, akaita mafuta amira kubuda. Amen.
mafuta akanga asisimo. Herodhi akati mubatei. Hallelujah. Mukadzi ndokubva auya kuna Jesu, kuna Elisha. Zvikanzi makate aya azara ese, magaba azara. Ukaverenga vari paJohn 2 vakatumwa futi kunozadza makate. Havana kunzi kana mazadza mozouya munditaurira. Vakauya vega futi kuzotaura kuti makate aita sei azara. Jesu akati cherai nekapu munopa mukuru wemutambo. Mukadzi uya akanzi zadzai magaba anenge azara muisa pasaidi. Anenge azara muisa pasaidi. Nyamba rimwe saidi rekoini yekunge zvazonzi nemwana magaba azara. Mafuta obva amira kubuda. Pari kutsanangurwa chakavanzika cheruponeso. As long as vakanyorwa mubhuku yeupenyu vasati vakwana, mafuta acharamba achingobuda. Kusvikira pazonzi hapasisina mumwe akanyorwa mubhuku yeupenyu asati anzwa vhangeri, ndo pachamira kubuda mafuta. Saka Jesu anoti ndichakutumira mumwe munyaradzi mweya mutsvene achagara nemene kusingaperi. Ivhangeri yeushe ichaparidzwa kunyika dzose kuti chive chapupi kusvika kumarudzi enyika, ipapo kuguma kobva kwazotevera. Saka as long as magaba akakweretwa asati azara ese, mafuta acharamba achita sei achingobuda. Mweya mutsvene acharamba aripo achitsanangura shoko raMwari. Vanoponeswa vaite sei zvavo, vagoponeswa. Hapana paanonzi adzokera adhiniwa kana kuti aenda kulivhi kudenga kuti muzomushaurira buruka kuti adzoke futi. Kana atongouya anenge aripo kusvikira Jesu achidzoka. Ndiri kunzwika? Kusvikira mukadzi ati ndipei rimwe gaba, mwana obva ati raita sei apera. Ndipei rimwe gaba, mwana obva ati raita sei. Saka mukadzi ari mumba ari kudurura mafuta. Ari kudurura mafuta mukadzi uyu nekapoto kake ikandira zara oisa rimwe. Ndipei rimwe achidurura zvichiendawo. But ari kutambidzwa nechi nevana. Saka mwana anozonzi ndipei rimwe gaba. Zvoroti mai vanga vakatarisa magaba ari kudirwa, vanga vasina kutora stock take yemagaba asati adirwa. Vana ndo vanotozoti magaba aita sei apera. Mukadzi obva ati alright, mafuta obva amira kubuda. Zvoroti amai havasoro vakati mafuta yangu anozopera, ndadurura zvakwana, ndozozviona mangwana. Magaba ndo akadetermina kumira kwemafuta. Zvichireva kuti hakuna mushumiri, ndamai vari kutsanangurwa vanoparidza chechi, handitika. Saka chechi vashumiri nevanoshumirwa, handiti. Saka mai vari kudira mafuta ichechi rikugamuchira mweya mutsvene achibva kuna Mwari, asi shoko richiparidzwa nevashumiri. Havasirivo vashumiri vanodetermina kuti uyu anopiwa mweya mutsvene kana kuti uyu haapiwo. Amai havana kuti mafuta angu akwana, iwo mafuta chirega kuramba chibuda. Vakatozoona mafuta akuramba kubuda nechikonzero chekuti magaba anga apera. Saka ina handigone kukurambidza kuponeswa kana iwewe usati waponeswa, asi Mwari akakutarira upenyu usingaperi. You have no choice and I have no choice. Amen. Uchatokuponeswa be? Yes. Pastor vasingadi uchaponeswa. Nekuti magaba akakweretwa anozikanwa nemafuta, haazikanwe nemukadzi, haazikanwe nemwana. Chinoziva kuti magaba apera, mafuta obva aregera kuramba achibuda. As long as magaba akakweretwa asati azara ese, mafuta anoramba achiita sei zvavo achibuda. Aizviziva mweya mutsvene kuti akapiwa kumunhu kunzi iwe muprofita uchapa mweya mutsvene vaunoda, vamwe vanonyimwa. Yes. Aizviziva Mwari. Kune vanhu vachanzi handikupe ndawakataura mazwa akashata pamusoro pangu. Tanga waenda pamberi pechechi wokumbira regerero tozokupa, kana kutanga kuchadywa. Zvino magaba akadirwa mafuta anga asiri avo amai avo, akanga ari ekutokwereta. Amen. Yes.
akanga asiri ani avo anotori nevaridzi vavo magaba iwaya. Saka Pauro paExit 20 anoti zvichenjererei neboka rose ramakaiswa vatariri vanhu kuti mufudze kereke yaMwari yamakaitwa vatariri vayo. Ndokubva vaenda zvikanzi magaba azara, saka mafuta amira kubuda. Elisha angadai akati maakudzoka sei futi, madii zvenyu kungoona zvokuita, handiti ndakupai source of income. They had to come to Elisha. Elisha gave an instruction, tengesa mamwe magaba ubhadhare chikwereti, kana wabhadhara chikwereti pane anosara. Zvoreva kuti magaba anga akawanda nemafuta kupfuura mutengo wechikwereti chakanga chiripo. Pati pane mamwe aifanira kuti agotengeswa. Kana atengeswa iwayo chikwereti chozoita sei? Chozobhadharwa. Saka Jesu achifamba kudai nevadzidzi vake anga ari magaba akazara mafuta. Magaba aya akakweretwa neOld Testament asi magaba ekuNew Testament. Pati ari kuraramira, ari kuitei mumba makavharwa, ari kuda kunobhadhara chikwereti chemukadzi chakasiwa naMozisi akafa. Saka Jesu pauti tengesa mamwe paakutanga rwendo rwokuenda kuKalvari. Jesu haaende kuKalvari asina kutengeswa. Tengesai mamwe magaba mubhadhare chikwereti. Tengesai Jesu kuvaRoma mubhadhare chikwereti. Tengesai Jesu kumaprista vakuru mubhadhare chikwereti. Asi kana mabhadhara chikwereti magaba haasi kupera, kunongori nehwandi rinotengeswa robhadhara chikwereti. Mamwe acho anosara akazara. Munorarama imi nevana kusvikira Jesu achidzoka. Saka uri kuona here kuti mandate yekutengesa magaba yakapiwa mukadzi ane chikwereti. Saka Jesu achipinda muOld Testament magaba ari kupinda mumba memukadzi uyu kuti kana azadzwa rimwe racho rozotengeswa kuti chikwereti chiite sei? Chibhadharwe. Haleluya. Saka tikapinda muNew Testament toda kuona magaba akazara mafuta. Tonoona rimwe rinonzi Peter rakazara riri kushinyira nemafuta, rimwe rinonzi Johani rakazara riri kushinyira nemafuta. Toabvunza kuti imi magaba ko makasara sei pakatengeswa mamwe? Oti hataigona kutengeswa tose, chikwereti hachibhadharwe nemagaba ese. Pane rimwe chete rinotengeswa, chikwereti chobhadharwa. Pane rimwe chete rinoenda paKalvari, rimwe rese, mamwe ese osara akazara. Isu tasara kuzoparidza vhangeri yaJesu wakaroverwa pamuchinjikwa. But Jesu ndiega akatengeswa kuna Pilato akaenda kunoroverwa. Kuona chikwereti chaita sei? Chabhadharwa. But magaba amuri kutengesa ndiwo here akasiya chikwereti? Kwete, chikwereti chakasiyiwa nemurume wangu asi akafa. Chikwereti ndechekururama, chasiyiwa naMozisi, chasiyiwa naAdhamu. But honai gaba racho raakutengeswa, rakatokweretwawo manje manje rikapinda mumba manga maine chikwereti ndobva toravharwa. Haleluya. Saka mharidzo dzaJesu dzese dzaakaita, it was evidence yekuti ndiri gaba rakazara nemafuta. Mweya washo uri pamusoro pangu wakandizodza kuti ndiparidzire vhangeri kuvarombo, kuvafurisa sei pana Isaya, wadii kufurisa pana chapter 9. Tarehe mandara tapuwa mwana, takapuwa mwanakomana, takaberekerwa mwana, mandara ichava nemimba, kuchauya bukira pamudzi waJese. Zviprofita zvako zvakawandisa shamwari muOld Testament. Inda kutanga kupinda mutemberi unovhura Isaiah 61 inoti mweya washe uri pamusoro pangu, nyamba ari kuparidza mafuta akazara mugaba. Endai munoritengesa, endai munoritengesa. Mafuta akazara mugaba. Saka pari kuti mweya washe uri pamusoro pangu, ari kuti mafuta akazara mugaba. Tengesai gaba rakazara mafuta. Imi mukutadza kubata woga. Handiti mukadzi anonzi mafuta paakazara akanotaura kuna Elisha. Ndoita sei? Ndoita sei? Mafuta akazara mumbo, bali chikwereti hachina kubhadharwa.
nekuzara kwemafuta mugaba. Zvikanzi tozviziva hakuna chikwereti chinobhadharwa nemafuta. Chikwereti chinobhadharwa kana gaba rine mafuta ratengeswa. Mafuta pachezvawo ari mugaba haabhadhari chikwereti. Kredita haasi kuda mafuta, kredita ari kuda mari. Ati mari hamuna, saka chatakakupai iprocesi yekuwana mari kuti munobhadhara chikwereti. Takakupai process, hatina kukupai mari. Takakupai process, hatina kukupai mari. Saka Jesu achiberekwa panyama naMaria, process yekuwana mutengo uri kudiwa paCalvary yatotanga. Ndakwakatadzwa nemunhu kunofanira kufawo munhu kuti vanhu vakatadza varegererwe. Saka Jesu akauya ari Mwari, akafa ari Mwari. Hakuna Mwari anofa nekuda kwevanhu, anofanira kuuya ari munhu kuti vanhu vakatadza vagoregererwa. Saka process yekutanga kuuya kwegaba, munonoona Maria achibvunza Gabriel kuti ndinoita mwana sei ina handizive murume. Gabriel ana kuti it's a miracle, God is going to do a miracle. Akati yako mimba Mweya Mutsvene achakufukidzira. Akaintroduce mafuta. Zvikanzi no process yautoraka ndechikwereti chida kubhadharwa haibhadharike kana pasina mafuta anenge apinda mugaba. Saka mafuta achapinda mauri iwewe obva waita mwana kuti gozonowana chekunotengesa kuti chikwereti chibhadhara. Vakagara ngatisimukei. Torai mugaba rakazara mafuta moenda kunoritengesa. Kana maritengesa monobhadhara chikwereti. Jesu ndokuramba wangoti kuvadzidzi vake kuchauya Mweya Mutsvene, kana maona Mweya Mutsvene muchapupura pamusoro pangu, musawana chamunoita kana musati magamuchira mweya, gamuchirai mweya, gamuchirai mweya, gamuchirai mweya. Ndokubva aita noise nenyaya yekuti vadzidzi vaifanira kugamuchira Mweya Mutsvene. Ari kuzviitirei? Maridzo yake kuvadzidzi vake ndeyekuti pasazowana mumwe anofungira kuti pane rimwe gaba ranga rine mafuta kunze kwerimwe chete ranga riri mumba. Magaba ese akakweretwa nemukadzi uyu kuOld Testament anozadziswa muna Jesu. Ana Peter chavanga vainacho ivhangeri yaparidzwa naJesu naMweya Mutsvene, but ivo Mweya Mutsvene wacho vasati vaanawo. But Old Testament yanga yaparidzirwa kana Johana anga ina Mweya Mutsvene, magaba ese akakweretwa iwana. But ana Peter vaizozadzwa naMweya Mutsvene kana auya Jesu akwira kudenga, ndo vachazosara vachiraramisa mukadzi uyu. Ndashoko rati magaba anosara iwe nevana muchararama kusvikira nzara yapera. But first of all, katirege kutaura zvekupera kwenzara, katitaure zvekubhadharwa kwechikwereti. Anga ari mazivo enzara. Saka panga paine matambudziko maviri, panga paine nzara, panga paine chikwereti. Panga paine nzara, panga paine chikwereti. Mukadzi haana kuuya kuna Elisha nenyaya iyi yenzara, akataura nyaya yechikwereti. Zvekuti kana mukasataura nyaya yechikwereti, mukataura nyaya yenzara, muri kurasika. Ndavana vanotorwa munzara imomo. Elisha akazointrodusa nzara kuti bhadharai chikwereti nemari yamunenge mawana kana matengesa mamwe magaba. Ndaanga akawanda mumufananidzo wacho, but anonoungana ese pana Jesu. Tinonotarisa toona kuti pane gwai rePaseka, toona kuti pane gwai rechipiriso chinopiswa, toona kuti pane gwai rechipiriso chechivi. Magwai ese iwayani anonoungana muna Jesu. Jesus fulfills all those sacrifices dzaiswa muOld Testament. Saka magaba ese akaungana pamukadzi uyu ainozadzisa Jesu. But Jesu anga asiri ega, anga ine akewo magaba anga ainawo, anga akakweretawo kuNew Testament, aifamba nawo muOld Testament. Vakomana vaaifamba nawo haaigona kunofamba muchinjikwa asati azadza magaba iwani neshoko raakaparidza for 3 years. But kana yanyaya yekubhadharwa kwechikwereti, musataura zverimwe gaba, taurai zverimwe chete rakazotengeswa. Haana kutengeswa ese magaba, rimwe chete rinonzi Jesu Kristu ndo rakatengeswa, rikakuwara, rikarohwa, rikavhiringwa, rikashorwa, rikazvidzwa, ndokubva ranobhadhara chikwereti changa chakawanikwa muna Adhamu. Chikwereti chekururama chazadziswa, chabhadharwa naJesu. Mukazoona Peter akazara neshoko raMwari, it is as a result of gaba rakatengeswa. Kana pakasawanikwa rinotengeswa, hapana rimwe ramunowana rakazara.
zvakakundinetsa vadikani kuti magaba ataakuparidza nezvawo ati wandei mumazuva edu. Rimwe rakatsvuka, rimwe rakareba, rimwe rakakora, rimwe rakaonda, rimwe rinobhururuka, rimwe rinodhiraivha. Magaba enyu awanda kare. Nyatsotitaurira iye Nyamuziwa kuti gaba rakanyatsotengeswa panapa nderipi kuti zvikwereti zvekururama zvibhadharwe. Titaurirei gaba rakatengeswa nderipi. Awanda kamagaba maakutaura nezvawo. Haana kuwanda here magaba? Kwakatengeswa mangani kuti chikwereti chibhadharwe? Saka uri kuona here kuti mukadzi uyu ndiye anga ine mandate yekuti gaba rigotengeswa? Old Testament ndiyo yanga ine mandate yekuti Jesu agoroverwa. Ndiyo yanga ine basa yekutengesa gaba rine mafuta. Saka Jesu achiroverwa, haana kuroverwa on account of my accusations evaHedheni. Vaprista vaIsraeri ndovaiti Jesu ari kumhura Mwari. Vaprista vaIsraeri ndovaiti Jesu atyora murayiro weSabata. Saka mukadzi ari kunzi kana gaba razara, iwe ritore unoritengesa. It was a duty to look for buyers. Aifanira kutsvaga mabuyers ndiani? Iye ane chikwereti chacho. Ndiye aifanira kutsvaga mabuyers. Ndine mafuta andinawo. Ameno pane anoda here. Kusvika Judhasi anzi tokupa 30 masirivha otipa gaba iroro. Judhasi akati handinongoratidza kwariri. Wakanga uri usiku. Ndobva vaendeka kuna Jesu. Vakanomuona Judhasi akapuwa mari. Ratengeswa gaba riya riya. Ratengeswa kudaro ndobva raroverwa. Judhasi achibva atora mari achibva aridzosera. Akati hakuna kupai mari yenyu. Ndatengesa gaba ranga risina mhosva. Chikadzina mukuru wechechi ona zvaunotende mari yatinombode kuiona panapa. Ndobva aikanda muchechi. Ndobva kuti mari iyi yakashatai mari yeropa. Ndobva wanotenga munda wanga uri munda womumbiwari. Ndobva wachinjwa zita ukatanga kunzi Aseldama. Ndiko kuti munda weropa. Ndobva vatorwa vaHedheni vaakuvigwa mumunda iwoyo. Nyamba vatorwa vakanga vachirambidzwa. Ndovaya vakanga vavharirwa dhoo vaya. Vakati kana maakuzadza mafuta mumagabawo, make sure kuti dhoo rakavhara. Saka mari yakatengeswa Jesu ndiyo yakatenga munda weropa. Nyamba munda weropa iNew Testament chechi. Inonzi naPauro makatengwa neropa remwanakomana waMwari. Saka New Testament ndiwo munda weropa. Muri kuiswa nani? Muri kuiswa vaHedheni vairambidzwa kuvigwa muJerusarema, vaakuvigwa mumunda weropa. Chii chakuitika? Vana vaye vanga vari vaviri vachinja, vamaJudha nevaHedheni. Vaakunzi iwe mukadzi nevana vako munorarama nemari inenge yasara. Pindai mumunda weropa munoponeswa. But hamungapinde mumunda weropa kana gaba risina kutengeswa. Gaba rinotengeswa, mari ndo inoshandiswa kutenga munda weropa. Jesu anotanga aroverwa, ropa repaKalvari ndo rinoshandiswa kutenga chechi yeropa. Vanoponeswa vozoraramira muTestamenti yeropa. Iwe mukadzi nevana vako muchararama nezvinenge zvasara. Kana ndatengeswa ndikarembera paKalvari, iwe New Testament nevana vako, hakusisina muJudha, hakusisina muGiriki, isu tiri vamwe muna Kristu Jesu. Munorarama nezvinenge zvasara. Mukaparidza muchinjwa munorarama. Musawedzere magaba kana achinge angonzi azara. Musawedzere magaba zvinozara kana ini tatengeswa. Munokwana kusvikira ndichidzoka. Iwe nevana vako munorarama nezvinenge zvasara. Haisina kuwedzerwa vhangari. Haisi kumboda kuisa Josephus kana Matthew Henry kana Jerome or whichever scholar wamunoziva. Mukangotora magaba akasara. Magaba akasara. Magaba akasara. Mukatora magaba akasara. Anditi wanya akatengeswa. Anditi pana akasara. Tora iwayo akasara iwayo. Munorarama kusvikira achidzoka. Magaba akasara ndako. Tora Deuteronomy gaba rakasara. Rakasara. Ndapana kuzotorwa gwaira iri wana Deuteronomy. Pakazotorwa Jesu ndiye akarovera. Tora Exodus gaba rakasara. Ndapana kuzotorwa gwaira Paseka rikabayiwa. Jesu ndo akazoita gaba repaseka. Ndiye akazoita gwaira Paseka. Chiregai kunetseka. Kana matengesa wanu mukabhadhara chikwereti, anosara munorarama kusvika iye achidzoka.
Anditi Malakai yakasara, igaba rakasara kai. Anditi Mateo igaba rakasara. Munoramba kusvikira achidzoka. Musawedzere magaba, musanyora apokrifa. Akasara iwayo munorarama kusvikira achidzoka. Amen. Musawedzere magaba. Iwayo akasara iwayo. Munokwana. Anditi John yakazosara. Anditi Peter yakazosara. Anditi Roma yakazosara. Anditi Efeso yakazosara. Anditi Shakazaru yakazosara. Tora magaba iwayo. Tora iwayo mutore. Unorarama kusvikira ndichidzoka. Kunongotengeswa 1 chikwere chobhadhara. Mamwe hatengeswe. Mamwe hatengeswe. Saka Elisha akati tengesai nechinangwa chekubhadhara chikwereti. Ane zenga asara hatengeswe. Zvekuti kana muchitaura zvebusiness, zvetrade, taurai only in terms of kubhadharwa kwechikwereti. Outside chikwereti chepaKalvari hapasisina futi chimwe chinotengeswa. Magaba ese haachatengeswa. But nditaurirei kuti mafuta akasara aizoraramisa vanhu munzara sei? Kana vachida kudya wheat vanoita sei nemafuta? Mafuta akazara asi haasi kubvumidza kutengesa. Chii chiri kurehwa? Nekuti dai akati anenge asara unozotengesawo mamwe uchitenga sipo, akanzi tengesai kuti mubhadhare chikwereti. Anenge asara munodya mafuta iwayo, munodya kusvikira nzara ichipera, imi nevana venyu. Musatengese. Nekuti Mweya Mutsvene kana ava muNew Testament anodyiwa ndati anenge achidudzira shoko. Mukurangarira chipiriso cheupfu hwakakanyiwa namafuta. Upfu hwakakanyiwa namafuta. Magwara akadudzirwa naMweya Mutsvene. Upfu hwakakanyiwa namafuta. Ndo zviri kunzi munodya kusvika mene sei? Kusvika ndichidzoka. Zvekuti chenjerai kuti chikwereti chabhadharwa panozoshayikwa rimwe gaba richinzi ratengeswa pachitengwa chikotyara. Saka zvatiri kuita tiri kuparidza kubva magwara ari muBhaibheri. Mweya Mutsvene achayadudzira tichidya shoko raMwari raakati ndini chingwa cheupenyu. Hakuna ane upenyu kana asina kudya chingwa changu, asina kudya nyama yangu nekunwa ropa rangu. Tiri kudya magwara ari kududzirwa naMweya Mutsvene. But kune mamwe mabhuku akatengeswa. Saka Pauro anoti vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema. Amen. Swap and top. Saka vanotora scripture inonzi Elisha wakati kuna Elijah, my father, obva vaitengesera Boateng. Oti taana spiritual father. Saka paane gaba riri kushayikwa mumbawo rakatengeswa. But instruction yanga iri kuti musatengesa anenge asara. Anenge asara munongodya bedzi kusvikira nzara ichipera. Rinotengeswa kubhadhara chikwereti, kwete kuti vanhu vadye. Kana maakuda kudya hamutengese, munongodya mafuta iwayo. Panotengeswa gaba remafuta ndepanoda kubhadharwa chikwereti. Saka vakaverenga nyaya yakanzi naJesu, there shall be great tribulation. Vanobva vati kuchauya inonzi tribulation period. Ratengeswa kumascholars. Vakuparidza tribulation period. Ipongoro yemabhuku akareso yavanonyora. Unoshaura kuti havanete here kunyora. Vanonyora bhuku rekuti ukagara unenge wakagara pachena vachitsanangura tribulation period yavasinganzwisise. Saka vanoti uya kuchikoro, we will teach you. Imi munoramba kudzidza zvenyu muri, but mazuva ano mazuva kuchikoro information ira ino. You need more information. Yaudzidze kucollege 200 per month. Okuvekisa nechigiriki kuti uno ndakasarira kuuya muzivo reke tinobhadhara. Nyamba mari yauri kubhadhara iyoyo inotori gaba rawatengesa. Amen. Watengesa gaba. Yes. Fundari pasari pako unotengesa here gaba. Unotengesa here gaba. Unoona vhesi iri pakadhi remuchato oto unoti gaba rakatengeswa. Yes. Rakatengeserwa vachatara. Amen. Andiri chaimba rwiyo rwomudiwa wangu. Isongo iri kuiswa chi? Isaiah 5 iri kuiswa pakadhi remuchato. Mudiwa wangu akanga ine mzimbiringa wake. Kana tanotora Song of Solomon
hanzi isongo yakaimbwa naSolomon achiimbira nzenza dzake, hanzi musamutse mudiwa wangu kusvikira akuda kumuka. Haleluya. Ratengeswa gaba, ratengeserwa maidi handa kuroro. Magaba muri kutengesawo muchiwanei nawo. Haleluya. Simuzarokora kwandinamati. Wakaitirwa nyasha mdikani. You are not lucky. You are a blessed person. God has extended an olive branch to you. He has given you grace. Grace that is unspeakable. Hallelujah. Paka tengeswa gaba. Paka baba badar wa chikwereti. Asese magaba akabhadhara. Rimwe chete rakabhadharwa mari kuti chikwereti chigobhadharwa. Hallelujah. Chatiri kusara nacho isu, tiri kusara nemagaba akazara atiri kunzi tidye kusvikira iye achidzoka. Musaone rimwe gaba ramunotengesa ndapota. Muri kupara maka chikwereti chakabhadharwa kare paKalvari. Nguva yekutengeswa kwegaba yakapfuura. Tanguva yekudya mumagaba akaita sezvawo akasara. Baba ndinokutendai. Imi munoshamisa. Munoita zvinhu nemutoo wenyu usingagone kunzwisiswa nemunhu kana mweya wenyu usina kupinda maari. Ndimi makatengeswa. Ndimi makatengeswa kuvavengi vakakutambudzai karohwa kusvikira parufu. Asi makateerera Mwari kusvikira akukudzai akakupai zita riri pamusoro pemazita ose. Tinokutendai Kristu nekuti ndimi gaba rakatengeswa pakati pavanhu. Vakariona rarembera padanda, munhu wese akapupura kutengeswa kwaro. Chikwereti chikabhadharwa. Shoko renyu rinoti mamuka kuvakafa. Makatitarira ndakanga ndakafa ndamuka. Ndine kii dzerufu, ndine kii dzeHadesi. Tinokutendai nekuti hamuna kutsakatika. Mamwe magaba akatengeswa akatsakatika. Asi imi makati matengeswa nezuva retatu makamuka kuvakafa. Mukakunda rufu, Mwari akakukudzai akakupai zita riri pamusoro pemazita ose. Tinokutendai kuti nekuda kwokutambudzika kwenyu paKalvari isu tiri kurarama mazuva enzara. Nemagaba akasara, mabhuku amakatipa, tigodzidza pamusoro pekutambudzika kwenyu. Kudzwai Kristu imi mwanakomana waMwari. Kudzwai Kristu imi mwanakomana waMwari. Nekuti tine kereke yakanga yasiyiwa nemurume wakanga afa, waiprofita, waitya Mwari, asi wakasiya chikwereti. Hakuna chakanaka chakabuda mumurayiro. Murayiro waiprofita, murayiro waitaura zvekuuya kwenyu, asi wakasiya chikwereti chekururama. Hakuna akaruramiswa nemabasa emurayiro. Zvakatoda mumwe akauya saElisha wakapfuura nepadhuze nemukadzi uyu. Haasiri akanomutsvaga, asi Elisha ndiye akauya ega. Makauya mega Kristu, mukauya kuzobhadhara chikwereti chakanga chasiyiwa naAdhamu, chakanga chasiyiwa naMozisi, chikwereti chekururama. Kudzwai, kudzwai, kudzwai. Amen.